right guys, ndokumburoka munhu ari kuSouth Africa ndiwire kuseri, munhu ari kuSA ndokumbura ndiwire kuseri. Pane namba ndati undisiro source data, pane namba ndati undisiro source data. Munhu ari kuSA ndokumbura andiwire kuseri, ndokumbura munhu ari kuSA andiwire kuseri guys. Munhu ari kuSA ndokumbura andiwire kuseri, andisirewo data. Timu rangu riripiko riya rinosevechisa data panapa? Timu rangu rinosisa data riri kupi? Guys, ndokumbura munhu ari kuSA auye kuseri. Ndokumbura munhu ari kuSA, munhu ari kuSA auye andisiro data pamunhu panamba idzi. Munhu ari kuSA ndokumbura auye andisiro data kuseri, auye kuseri andisiro source data pamunhu usho. Ndambotrai kutenga neapp yangu but iri kuramba. Afura ndasidaka asaina siyakarova wena. Yakarova kufamba kwandaita kwese kudai kunodzoka kwakuchipisana ndakatovhura mawindo cause aircon inenge ichindivhara mabino, saka ndakavhura mawindo. Azvonda mama nayo iyo inonzi yeifivha, ndakaura ndamwa mapirisi ndamwazve ipapa. Ndokumbirawo munhu anoya kuseri guys, anoya kuseri guys andisiro source chero 10 rand zvayo, data re 10 rand chaiyo. Kuti muSA yangu nasiri kupiko? Timu SA nasiri kupi? Thank you Mary. No. Thank you Mills. David way. Timu SA yangu ndiani kwangauya kuseri. Andi chiriro 10 rand zvayo ndambotira kuisa iri kundinetsa. 10 rand sorry. 10 rand SOC. Asi kushanda gweni mangwana ndokutofunga kuti makuseni ndobhuka kuenda kwaGP mangwana. Ndoenda kwaGP mangwana ndonokumbira masteroids aita ukwaya. Ndozvandiri kutogaya ndofunga kuti mangwana makuseni ndoenda kwaNikikiri. Peko ndokumbira uye kuseri ka unditengero undisiro panhamba idzi Nikikiri. So sikara uine 10 rand. 10 rand to 15 rand inokwana data rake mukadzi. Anzi Allergex tablets. Ma Allergex ndinawo nometa. Ma Allergex ndinawo. Ndikamamwe zvo ndoita bo. Anongoshanda ipapo. Antika after some time ndotanga futi. Saka nesingadi kuzora machimwe mwa every day. Saka zvakaoma ma Allergex ndinawo tombodibatsira ndikamamwa like kana ndichinda kana kuma meeting nekubasa papa ndotomwa iroro because zvozati zvinotombo suppressa nditori bhoku panguva iyo ungozivawo kuti panenge pane vanhu guys uchingobudisa kahenge chifu chingodi varungu vanozvihwisa vanoti munomu chigwere chakazara but iwe wega unongozvitongofila somehow guys. Saka ndomashandisa ipapo right. Thank you mfana wangu auya, thank you akanda kusa airtime, thank you right. So see kana waisa undiudze kana waisa undiudze ndibve ndamudza. Kana waisa undiudze anziko na baba nofara makadiwo tete muri right here ndiana ndutara nayo. Aiwa zvakuti mutaura nazvo nabasa rambai muri pa live chete muri online, rambai muri online hanzvadzi musazobudi zvokuti ndinani zvinabasa izvo hanzi getting iwe zvakaoma apa guys. Mondiregera ndamwa kamachako tablets aya izvozvi asvika nhasi andakabva ndaodha wangu nezuro abva adhilivhiwa nhasi machako tablets aya izvozvi ndamwa ekuna anomwiwa 4 mai mwana. Saka kwai anodi anosvika mudumbu pamene mukwana ndomanya zvezvatanga ndisvika ndisuke mudumbu macho kaidzo nyongo dziri kwedzi ngaita maacid takuhlaiwo maacid iwayo. Saka ndatotengawo wangu maadhilivhari wanhasi machocolate choko chako what waya anzi especially makashonda masaisenzi but James me moita
moita moda kurara. Moita moda kurara. Briton nditokutaridza ruwamuro zvinditori nazvo. Zviya zviyando zvisina kana basa zviya. Hey, Briton. Hanzi try citizen 1 a day. Mango boss ndoriwana kupi? Ndabva kuCostco. Ndadzoka Jojo ndaida Costco nhasi. Ndokwandinetesa kudai ndokwandabvazve ndichirohwa nemhepo. Ndichibva kuCostco kandi ndokwandabva ndichirohwa nemhepo saka eko nemota vangu inotonhora. Andiona inonyanya kutonhora saka ndabva plus eko ndobva yandivharisa mino. Anozanenge ichitonhora inobva yandibloka mino. Saka ndiishandisi ndabva ndatirega ndivhure window. Saka nenda ndakavhura window. Ndikadzoka ndakavhura window. Aiwe unongonzwa iwe. Zvino ndadzoka kumba ipapa pandakwira akwira zvokuti ameno guys. Ameno zvindabva kuzvisprayer. Ameno. Edmo, how are you mukoma Ed? Muri sei. Negaitimire data request kwayo. Tione. Tsunami. Ndinacho tsunami. Munoza kuti tikusanangurira nenyaya yema-allergies ayo yefever yaka amukambozvi anzi they will take a pool sample to test for bacteria. Kuti ndingava ndine mabacteria ari kuita maefever. And then ndotofunga kuti mukati memuromo wangu kumusoro kundakatoboka ini guys. Nenyakweya nokuti kwakugwadza kwakaita chirwadza kumusoroko. Ndofunga ndakatoboka chaiko. Mabhanzi ndatenga akawanda so mabhanzi ndamatenga akawanda sandamadya angu pati ndamatenga mabhanzi. Aiwa ndapinda muCostco veduwe nditenderewo veduwe magi. Ndawana magi akamira kuni. Nezuro anataura kuti ndiri kuuya. Indangu funga kuti tungotaura nyaya yeCostco papa ndichiti ndikuenda atondifonera kuti muri kusvika nguva iyi. Apa kutofonera apa amukira ini ndichiri kumba kuma10 ndikati uri ndichiri kumba ndotoda kuzosunga vamachikazi no problem I'll wait. Ndikati uri kupi chikazi ndiko ndauya kuLeicester because ini ndaita munhu anogara muLeicester guys. Anotogara 2 hours away from Leicester. Mufunge chido chakadaro. Maidhoidhoi rudo rwakadaro. Ndanonoka kusvika pa kune pane kugadzikwa road so mrodhu anomaona. Saka tomboto delay guys, ndatombo delay. Handi muri kunzwa. Kutosvika ndofunga ndawana akagara mai mwana. Akagara ake mufunge akagara ndiye atozonditora akaenda neni tikanonyoresa kadhi riya akanondibatsira kunyoresa kadhi. Ndapuwa kadhi rangu paya tikapinda mukati ndiye anga achititenderedza mukati memuya to see a consultant smell to see and zvondoita sei zvemaconsultant Jojo chitangoziva kuti kunofonekwa GP su zvemaconsultant ndozviita sei chindibatsirawo kuseri kuJojo zvoitwa sei. Ndowana akagara veduwe ndichisvika ndichidai akatenderera nesu kasi mairevesa guys. Zvazvokuti kana unonakigwa nekuona ma5 pounds 8 pounds uchiti marika kana wasvika patiuka mubvunzai magita bhadhara 400 grocery raita 397 guys 397 aya mabasic. Hatina kutenga zvimwe zvidiki tazodzoka takutenga zvidiki kunoku tazoenda kuLidl kuLidl here kuLidl kunoku tikazotenga zvimwe zvidiki zvavanotenga vana. Alright Jojo zvavanotenga vana tikazotenga zvidiki zvaitawo ndofunga 110. Saka nhasi tashandisa about 500 something. Grocery raita 300 400 rete mariko chiri city 397 flow chateyo job mangwana ndikuindako flow ndichanomudza zvese mangwana ndikuindako chero iwo mama spray amuri kutaura ndototenga ripikomentaze ndototenga Costco mamwe 3 maspray ngozi nanjo nangu ane maprice ari reasonable. Ndazvo zvaitika mumaumba mapatiu 397 kungoti takagadzirira heni we were just prepared. Hamukona anoita ndamatenga muCostco imomo nespray yacho ndamatenga muCostco akanzi allergy hay fever once a day anozima chiya anzima angonzi allergy and hay fever. Mina imtarzeni ndinotenga nhasi chai nomuya patapinda ipo paya mufunge ndikanotenga ndikikiri sudafate ndikatenga nezvemapiritsi wobho guys muri mukuzviona here
Ndakadzimana izvi. Muri mukuzviona here izvi? Izvi. Ndazvitenga nhasi izvi. Mumwe ndatotenga zviri 5 ko zvanga zvichiita pound ichi. Ndakatotenga izvi. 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 Mukuzviona. Izvi. Ndozvitenga nhasi izvi. Ndozvitenga nhasi. Vamfemburi murima. Ndiri mubedroom. Bedroom. Ndakutovata zvangu pandatofonirwa nemukadzi. Ndatenga mafree range chicken here. Ndatenga zvihuku zvamuri kuti anzi kwai confed. Zvitukutuku guys zvinenge zviri 4. Aiwa zvinosemesa zvandambozvitenga ini. Zvinenge zviri 4 so guys zvita kunge tumwana tuchishite tudiki handa kuzvitenga ndati magikana izvibodo. Saka maganga kuti handei kuMaxen Spencer tunotenga but tata kuita traffic manje because tata time tiripo traffic tata kutya kuti zvokuba kudzoka inotibata. Animaona. But matissue all right, I'll do that tomorrow. But matissue tatenga hobo anenge ari 40 mukati nemvura yekumwa yakachipa 3 pound chikesi chiya tatenga hobo. You can't see me ndiri munhingikiri 400 yaita 400 pound uko Costco ndichanisa 397 that is close to 400 pounds. Tikazotenga zve 100 and something kulitu kunoko because papa sina nhingikiri papa sina kutenga mapizza avo momo vava sina kutenga zvima ice cream zvavo vanga sina kutenga zvimwe zviri momo atenga here musikana handisizvo ndazvizama zvese hazvishandishi ndiri mubedroom actually hanzi ndaisa 20 rand alright ndiri mubedroom wangu saka ndakanzizvo nemurume kwanzi shwashwa ungaita basa rekuita live uri mubedroom uchibusa mubedroom ao tinovata handiti zvesocial media. Saka kana ndichita hangu live ndiri mubedroom ndodzima light kazhinji kacho mukazvitarisa ndinodzima light kana ndiri muno ndodzima light kwanzi unofanira kurespecta bedroom. Saka handiiti unless ndoenda kuzasi ndokwandonolighta light kana ndiri mubedroom hanomboiti light on. Right, regai timirira ava vauye. Right, kuna mai vanonzi mai zvama here kwayani mirai maupcoming iwaya kwayani anonzani kwai mai zvama here vanotange zvemakomenta aminoti vasikana maswera seiko rikaita nekumhorisai maswera seiko vasikana maswera here vedu eyahope maswera mese kumatimana enyika aminoti ndizvo here izvi guys. I don't know kuti zviri kuitwa namai ava ndizvo here. Anyway, ava ndeveukama vari kuda kutaura ndevekuti inzwa munin'ina wacho Brian abva adairira anzi sure respect bedroom ya ndizvo zvavakataura izvozvo. Saka ndakangoti nasina I didn't think along those lines so ndakangoti alright bo hanzi mai zvama vane peji vanonzi mai zvama kwai chero ukatovatodza hama yavo kaenda chero kanondisa kumapeji kokoko ndinotokura following yangu vakutaura zvefollowing havasi kutaura nyaya yavo pano. Mirai ndamusira message anzi regai ntarisa gaitoni muri kumadziro Justina ipa papa madziro aya handisati rasvika aiwa data raiswa rokuzisati rasvika sei iro data raiswa andifunze vaisa vachati vatisa sei sina chikwereti. Hello thank masara sei Moche. Maisa nechi yangu asati rasvika matumira sei ndishandisa bank saka ndashandisa from my bank account then ndatumira but gavadi
Kola. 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 Kola, hello. Hello. Yeah, network yenyu. Mati. Okay, again, kutumira message. Kuno kyatonditumira message kutia yenda. Ndisendere message yachona. Okay. Lizopanga sina chikwereti. Lizopanga sina chikwereti. Lizopanga sina chikwereti, guys. Ndamusendera ndasena ndigikiro. Guy tone. Hi Amy, how are you? And don't forget that adzime phone aite on and off. Anzina skari marondi bo. Unozoona chimunya mangwana. Unozoona chimunya mangwana skari. Tirimo murima nhasi. Anzina svika all right. Saka makugona kufona pa WhatsApp here. Unozoona chimunya mangwana. Wozoona mulaiti mangwana. Anzina svika right. Chirigeti va edit one. Unewe kuti connecting say. Kofana nyirungoti connecting say. Aisa 20 rand. Aisa 20 rand. Saka meno 3 rand mabatigwa. Right wakufona. Hello? Nyirungoti connecting. Kumaya zvekufamba sei? Ko zviri kufamba sei foni yenyu isiri kuconnecta madza zviri kufamba sei? Zviri kufamba sei? Asi mamune chikwerete? Foni iri ngoti connecting. Arutofona but iri ngoti connecting. Natenga data re17 rand ndora natenga 600 megabytes. Saka dzishande 600 megabytes adzishande here nai guys. Hello padoko 600 megabytes adzishande here nai guys. Saka sei iri kuramba connecta foni yenyu kasi 600 megabytes adzishande. Nimeka kati ngapo chimbo idzimai foni yenyu dzimai moita on idzimai mota on futi tuone. Amajina ndikatauri nyaya maya wada kuti nditukwe nandikiri ndoda nditukwe na maizvanda kwa mai maizvamana ameno maya maskisa maizvama vategei maizvama hanza kuti dio Costco go ku Costco kuna ndakuona nakundasvika ndikavhura card and stuff zvese ndikatenga 397 kusara reko kasi pane zvandatoonawo zvimwe unotoita mamanzi usina kutenga ukanotenga imomo and then ndazongozopedzisa kulidhi uko saka ya ndo rimwe racho pane imwe neti isingaiteko maya vari kuita on off regaiti on ndiripo ledisi manje kana watenga neWhatsApp saka vanenge vaida kudi tuna nyaya yekuti munhu afoni isu kuti pamaaudio tombozvide nai zvako vari kurega vamboiti vaita on foni yavo on off regati on kwaigai kuti samari haisi yangu kamunofa upiwa naiyo samari zvinotove nemurume iyoyo aripo ari involved usho saka regai timbotanga
Varikuti thank you very much. Varikuti vaisa airtime yacho. Varikuti vaisa data racho. Mira tione. Netione kuti kana vadzoka zvinoita here. Vanhu vanofarira social media mi guys, isai wifi yereiniya. Ndatenga mabhanzi ndadirai ekuZimbabwe. Ndatenga mabhanzi ndasanda matesta angu chamadya. Asanda matesta asindatenga mabhanzi. Anoita 5 pounds akawanda so. Ndamaona zvangu. Nai mi guys, kozi cheese rimwe ziguruguru ririmo riya re 5 pounds ziguruguru riya zicheese riya. Ronaka iro riya. Ronaka. Kwemazuva ano makamati maenda nesu moenda nesu kushopping 1. Mamuchidai ugona magatombotaura kuti kochibaya live andandichiwawo simbeni. Atombotaura tichibaya live zve makati kune vanhu tikuenda kushopping tese. Ndikati meno tichataura nyaya saka ndatozorega kuita nyaya tachitaura ndatozorega kuita zvekuuyu zvekubaya live shuwa naimi. Asi pane zvandoda kutarisa guys. Handisi masisiti nawo. As they've got the best cheese. All right. Marisiti ndinawo anditika grocery randatenga imo 397 anti risiti ndinayo ndoda kutenga same grocery iroro kunoku kuLidl andimaona kuLidl ndoda kuona kuti zvinenge zvakasiyana here. I want to see that. Saka ndoda kuti experiment guys because pane zvimwe zvandatozoti aiwa ichizosera chiri kudhura because ndaichiziva maprice nemusoro hanomaona ndaichiziva maprice nemusoro like masquash aya majuice aya anga achitodhura uko anomaona indozoti muLidl nemuPawn Island anenge akachipa anomaona. Saka zvinoda kutariswa guys. Aiwa mirai zvoda kutariswa tione kuti zvakamira sei. Kwemadziwano dzichiro tizivisu tishinda nobvunza doctor tizivisu ndanobvunza AI inokudza anomaona. Zvoda kutariswa guys. Ndakuona kuti hazvisi here because zvimwe ndaona zvichidhura ini. Zvimwe ndaona zvichidhura. Costco yeAmerican haisi Indian here. Shuwa iaudika ndoda kuzvitesta Primrose mira tigoona nokuti ndapana zvandisina nyatsa kuhwisisa ipapo. Honestly speaking. Anomaona. Pane zvandisina kunyatsa kuhwisisa. Togona tozowana guys vana Lidl vakachipa. Asi mimi mangojaira kuti zita rekuti nokuti kunotengwa in bulk. I want to buy the same grocery iroro ndozviita marisiti ndinawo mangwana nokutadza marisiti anditi imi musazoti ndikunyepa nokutadza marisiti ese ndoisa apa tobata mari yoyo kupera kwemwedzi tonotenga the same izvozvo kune imwe toda kuona because ndaona zvakachipa tara chokwadi. Hanzi makrisen mamafinzi hatina kutenga makrisen totenga mabhanzi ekuZimbabwe. Kume vaibva patingi vainde pizvi havasiri online. Kandifonere yavafonere. Kuchino zvakanabva paline dai nditovabata pa into zvandisingadi. Hanzi mutengawo sesi kuAfrica. Namba dzandakupa dzakadzifonere direct kauma dzotanzi nai miko mainde piko hamuchabatiki mangomirwa apa. Okay, ndifane now. Alright. Tida kuona zve. But pa safe guys. Pa safe pa washing powder ne fabric softener ne matishu ne mvura ndaona izvo ndaona zviri reasonable zvakachipa. Asi kune wawo matere andisivi. Ndaona yes, amene kuti chichikuitika kuna mai avari gaitimire tione chichikuitika. Ndaona izvozvo zviri reasonable because unogona kutolasta kana 4 months ka 3 months zvinhu izvonazvo. Anomaona. But kune zvimwe uku. Amen. Kutanga regai tigona. Amen regai tigona.
ndikatifana kukwidza Roswinda anguri anyora nyaya yake isati kuisa nyaya yako Roswinda ndikatite zvokukwidza uye tiwane kudaira ndikuedha Roswinda kwira toni ya zvinoda zviri expensive chokwadi taraiwa zvinhu zvanga zviri expensive chaizvo chaizvo ndanichitoziva maprice nemusoro ndikati aiwaka iyi haingaiti price yesquash isusu squash same squash toitenga nemari yakati ivo vanogeza triki yekuti chete zvinenge zviri 2 ationa but achitodhura hanimaona nefishi mamune fishi kafresh fish dzavo dzimwe dzinenge dziri fresh so ambeno test ndadzitenga ameno ndichadziona mangwana ameno kuti dzinenge dziri right here but ndadzitenga idzo fish idzodzo and compared to vanhu vanositivigira nemakula box vaya vemakula box vakachipa but ndatengera zvamakataura nezuro kuti test yakasiyana handimaona ndozvandatengera pose dzachiita dziri 3 dzachiita mari dziri 3 dzachiita kuma 14 pounds 14-15 pounds dziri 3 anamona kofuchi vanhu vaya vanositigira fish vanotigira cooler box ndakambokutaridzai paya vanotigira cooler box rese cooler box rinenge rine fish kana kuti 13 kana kuti 14 dzichiita 45 pounds but imi makati dzemaindia hadzinyatsokuita hadziiti saka ndatengera idzoti mangwana ndikabika idzodzo fish tiwe test mazaya aya anenge ari 60 aya ndatengera nokuti uyu maganga achiti aya ndo maorganic chaiwo tatengera kuti tione kuti mangwana mazaya acho waya akasiyana here neaya maiti nezuro kwanzi zvinhu zvamunotenga zvina test tione tatita kuti tinyatsohwisisana kuti zviri kufamba sei adzoka yange yafrisa paya yange yafrisa handitrai futi kuuyu data maya asoni mobiseo uye foni yangu iri kufrisa kuti handisuzwa chii chikuitika ipapo zvinhu zvava zvatange zvine mhepo kandicheke data kuti raita here ya macleaning man 3 usually 799 ndizvo 7 here ameno kuda ndiyo price yachandisi kaitimiriton macleaning products pariright macleaning product pariright comins meat dzedza dzemombe dzedzinge dziriwo but ndaona dzakanzi less fat dzedzakanzi less fat so dzanga dzichinzi 37 pounds guys ndangozo handiziviwo ndangozotorera hangu kuti vana ava vanoda zvepasta sterek neminzi idzodzo but handina kunyatso handisi kuziva ini amen vanhu vanoteka kukoswa amen ndikaona muine oxtail but yanga ichidhura oxtail amen ndida kukombera maprice mirai ndida kuzokombera maprice but hamuna chaunoshaya hamu aiwa chaunoshaya hamuna chamunoshaya hamuna everything is there nehembe aka restaurant kave kakaka ndipo patatogara tikatotenga mapizza slices avaya tikatotenga nemahot dog avanoisa ipo paya paya antimona tikatotenga nemahot dog avaya tikatodya ipo paya ndopatakatogara ipo paya paya pachirestaurant chavo icho chiya but aiwa Costco I think it's overrated handizivi hangu ndichakombeya maprice hanzi minzi dzavo is test okay so we'll hear about that one ko masausage ava ari sei quite did you buy my cupcake amuna undiudza joya ndambotenga makake ndanotenga mabhanzi ndakanzi ndeva ndaimotenga mabhanzi ndiwo handangomanya ndikanotora saka macupcakes ndatomaona but handamboita vashungu nawo macupcakes iwayo hamuna undiudza zvakuti anonaka kwanzi minzi bhosvo saka dziripowo minzi amene ko sausage yavo irimo so iri sei pane yandaona ndikangotengawo but handizivi guys ndondowari ndikawana mari Justina ndichamanya papalmas pamilton keynes hakusi kure 1 hour 30 minutes nendasvika ndichaenda kupalmas ndonotenga magurangu eblack nyama yamuri kuti palmas ndonotenga ndodzoka don't worry
tichasvika apa. Ina ndisina kutobhoikana, ndisina kutoti mangwana nda kuenda kwaGP kwanzi Raita. Ndaimanya mangwana kuseni. Mai vari kuti Raita vari kufona iri ngoti connecting nemamai ava dhatara vatenga riti. Dhatara vatenga riti azviiti. Iri ngoti connecting azviiti. Mother, dhatara matenga imi hamuna mbotenga dhatara makosi imi. Imi matenga dhatara WhatsApp imi. Ndo zviri kuitika sei iri ngoti connecting. Ndi mother. Anzi makaita give up. Iyo rega ndizvidlire tani yabva kwakauya. Ndirege. Woti kunetswa nema hay fever woti kunetswa nekuzvineshara. Ndisiye zvangu. Ndichaenda kunochekwa. Ndichanochekwa dumbu ndondwara. Ndesa chacho kuti ndisadye chiya. Zvaizvozvi ndirege zvangu. Tenga data ndora ndatenga re17 rand mutone 900 megabytes because mama gana mune WhatsApp data. Saka sei iri kuramba connecta foni yenyu manje? Manje naimi ndovaita sei? No, nditiliza kufishiwa funga kudla matumbe ukwe. Alright guys. Ivatosenda screenshot. Kusaka manje chii chiri kuramba? Chasiviwe. Chasiviwo. Ari kutoramba iri connecting. Guys. Haisi kuita kuona kwiza yazoenda nepi? Hana kukwira. Pane munhu angachinyora nyaya akachiti baba vangu gudi vakarasha machira gudi vakapisa machira ere. Amene zvanga achinyora mucomment section. Hanzi ngaisi mavoice note tombozoda here zvemavoice note toda zvefoni isu tichatsobvunza mubvunzo. Zvemavoice note tombotora nguva tichimbomirira voice note kuti ripindurwe. WhatsApp kwacho ndokwavari kufona zenzo ikoko. Nenjahwisisi zvamai avo. Handicahwisisi. Saka toita sechisa yenyu audio. Chiitai audio tamirira audio intoplaya audio tiri kuramba kadhata renyu. Chisai audio muchisanangura motogarira ipapo. Muchiti chibvunza mubvunzo muchidodaira muri ipapo but zvanga zvakangonaka kuti dei manga kore Facebook hamuna here mune reFacebook kaimi. Uyai kuFacebook. Nokuti vamboti vaita hondo kuFacebook uko. Saka reFacebook vanarozvo. Ngavachiuya kuFacebook. Korozvira sei iri kuramba kuti ujoine foni. Pinda kajoina apa pandiri kuedha. Nokuda kupinda nometa I think ndofunga vanga vane amene kuti riri kuramba iri kuita. Asi ndivanga kushunguda kupinda amene chichi kuitika. I don't know what's going on. Watanitenda screenshot yedata vanaro zvishu. Vari kwaimirai ndivhure Facebook. Ngavauye kuFacebook. Vajoine. Mukauya kuFacebook moya mo requesta mojoina zviri nani tosiya zveWhatsApp izvi. Muchingoonekwa hine vanhu. Rozvida ndiri kuedha wani iri kutoti adding pamusoro apo. Saka network yako iri kutoti adding padenga apo icho. Ambovhura Facebook raramba ndofanira ndiri kurambovhura Facebook raramba. Pamwe dhataratenga harisi riro asingatenga redhei. Ndora ndatenga. Rurambovhura Facebook. Handichaziviwo guys todini kwa iri kuramba vhura Facebook zvamai avo. Handichazivi. Handichaziviwo manje. Data racho havana kana rikuvhura Facebook. Saka ndovadi. Ndovadi. Unozoita iri kutoti adding pamusoro apo iyi. Iri kutoti adding buda udzoke. Raramba. Kodai zvangu zvemangwana ndaiuya kulive mangwana ndiri kubasa.
wifi ndiri pawifi yekubasa ndozvatiri ngativasiye guys vano yamangwana handitika tongova tedu yemangwana because nami tingatosota nyaya zvinoda ivo vachiya nenyaya yavo pano nokuti mangwana pakafita maizvama vakafita kuuya kavaya vanoda kufunga kuuya vachizvimiririra mainhingi vacho ivavo vanofanira kuuya vachizvimiririra vega mangwana mai ava vekufacebook ava kutonzwa tombonetsa kwatoita hondo saka hondo yacho ishaya ngaichingoitikira pano asi tichitaura chokwadi pane nyaya iri kunzi zvinenge kana ndakudzai nyaya yacho haizonyatsokufamba zvakanaka saka chiregai vazoya vakudzai mangwana mugare muchiziva uyo apinda wani ndepichoniswa Mushe muri sei sisime. ndiri bhokota Imboudzai kama dzavo vaite vaswiche on chindege chiya and then wachiswicha futi off. Maybe rinogona kuita. vanenge vatenga dhata risiriro vati dhata risiriro anzi shall we add more data betha vaisire vachida kuuya noya kuwhatsapp ndikupe nhamba vachida kuvaisire Tiri kuda nyaya uya ndikupe gaindipe betha uya betha gaindipe betha aise tione orit mirai kutumigwe rimwe dhata mirai tiise rimwe dhata racho tione uya betha ndikupe nhamba dzavo ukandi haana dhata facebook yacho haisi kutovhura haana dhata orit mina ndipe betha nhamba dzacho wauya ndipe betha nhamba dzake ndapa betha regai timirire betha avaisire nokuti murume wewangu reamira uchasvika pakutovati ari kuzimbabwe kwava leti kuzimbabwe tangomirirai vavati 1 hour yose uyu ari kuramba kukwira ruzwinda uyu aminoti zviri kuitika chii chikuitika pafoni yake chioniso dona zvanga akwira wani zvakanaka regai timirire asigwedhati mira asigwedhati konje australia ichi canada australia yakamuka kaizvozvo so saka vatotsvaga kwekutandarira vanototisira dhata vamuka vanotsvaga kwekutandarira waisa rimwe futi orit mira ndivaudze maisigwa rimwe ramaisigwa iro chimbotarisai 300 megabytes chimbotikombainainira munaro toona kuti harivhure here but pane nari kuisirai data still garai matega maizvama kana raita data iri vasiva touyaira maizvama wacho uri kuti makadii henyu pamwe ndiwo ari kufona ndiyana hello Simeri makadi ndiripo makadii henyu ndiripo ndikuzama ndikwidza kufacebook iri kuramba orit magona mafona chii chikuitika tichimirira mai veda ndiri mai vanyora kufacebook baba vedu vaimukirwa handiti vachimukirwa saka semhuri vanhu vakatanga tichiisiya zvechivanhu tichienda kuchechi saka baba angu havasiriwo vakuru baba angu inhamba 2 vatete ndo vakuru vatete vakati ngatichipisa mucheka iyai vabva vatsvaka muprofita akaya kuzopisa mucheka iyai
Saka vachakapisa mucheka yaya. Kezvinezvi baba ukurwara nenjira havachatauri, havachaite sei. Kwetiri kufamba kwese varingonzi mucheka yaya yasingafaniri kupisiwa. Saka tiri kutsvagawo munhu uri kutibatsirawo kuti mudzimu yavo ukwanise kudzoka, vakwanise kutaura. Iyezvizvi kutaura kudai vane 2 years havasi kukwanisa kutaura, havasi kukwanisa kuinda kana kutoileti, vanongotogezeswa zvose, vanopiwa chikafu but ukatoona unototi havarwari. Asi ndo dambudziko ratina Rosemary. Ko ivo tete venyu pakatizvo ndinoda kubvunza hangu baba venyu asati vapisa machira aya pamuri kuti vaisvikirwa vachiita sei vaidi? Ndingati vaimukirwa, nendikuda ungawisa kuti vaimukirwa, vanga vane mudzimu wanga uri pavari. Mudzimu wacho waiti kana kwaya waiita sei? Waipa vanhu mari waidi? Hawa wanga usingapi vanhu mari, wanguva uye kuti vaingotaura kuti panopamba panoda kugadzirwa zvakati, kana kuti ndaona nhengi arwara, saka kuti asarwara ngaakwanise kudai chete, but vava vasingarapi. Vaitotaura zvinhu zvaibatsira vanhu asi zvangobatsira vanhu chete, but vava vasingakwanisi kuti indamote magwenzi rakati ko zvino zvazvanga vasingarapi, vasingabati mushonga, vasingadi, vasingakuwadzi vanhu, makaitire kuti mudzimu wacho uende? Vatete ndo vakati mudzimu ngauinde vanhu vachiita zvokuchechi. Iyo vanopinda chechi vatete vakuru. Vanoenda kuchechi vatete. Chechi vanoenda kupostori. Vanoenda kupostori. Ko ivo vakadi kungozvindira apostori vosiyana nemudzima nemudzimu yake. Kuda pavaifamba vainzi kuda mudzimu wenyu ndo mudzimu uri kumba kuda ndo unokonzeresa kuti mozati kana uri kuchechi kumasowe vanenge vachiti mudzimu mweya wezvina. Saka zvazvadaiko zvinoti tive vari kuti kudi havasi kana mbotoenda kumba. havana here chavakaita tete venyu pamudzimu? Hatizivi, ndosaka chitotokumbirawo rubatsiro kuona tatouya paruzhinji kudai iri tatambura. Because kana vachisata kushaya kuzoona mubhuti wavo vari kuregere ivo vari vakanzi vakapa advice kuti ngatira sei zvinhu izvi, munhu akurwara nditi zvotanzwa peta ivo ndo vakadi vakushtuyaka kana vachidzokera kumapostori kuya kuti zvamakati zviya zvakadaiko zvino munhu akurwara kumona wamai vangu ndibhuti vangu toita sei hedu at least kuti ararame, voudzwa ka solution. Zvino kana vakatiza vakasadzoka saka pofambiswa sei? Handitozivi noti izvizvi vatori ne 2 years. Kana kumboya vana chiri kana tete kana mbosvika kana guys heyo muri kuihwawo iyo yababa vakarashiwa mudzimu natsitsi vavo, zvo tsitsi vakatiza vakarova awel baba vakugwara vari vega. Ko izvi zvinoda vanhu vechivanhu kaizvi makamboenda here kune vanhu vechivanhu? Handifi kuti zvoda vapostorini. kuva chivanhu tinoinda but vari kukona kumutsa mudzimu wacho. Asi wakatiza mudzimu wacho but kuda tinoita mudzimu wakatobva pavari, saka kezvinezvi mudzimu uya uri kunzi ndo wakavabata shaya kuti vasataura vasafunga. Alright, mudzimu uyu pauri kunzi wakatiza wakabva pavari wakaindepi zvinhu izvi handizivi. asi zvamufa kutanga kutsvaga here kuti mudzimu wacho wakaindepi, nokuti pamwe munodaro muri uri mudzimu wakatogwa neumwe munhu, handiti wauchinzana nogwirana zvinhu izvi. Ipapo topetiri kuti simeri tokumbirawo kuti tibatsirwe, nokuti isusu kezvinezvi handiti taita vana vadoko kezvino tese kuti tichakwanisa kuti titevere zvemudzimu kezvinezvi hatizivi kuti zvotanga nepi zvichiperera kupi. Hakuna here vamwe vana baba munini kana chichi varipo? Vamunini variko i1 but havatouyiwo kumba. Pane nyaya pamudzimu uyu, pane nyaya pane nyaya. Mira ndigokufonera bheki timbofonera vari kutaura tigozodzwa vamoti vanoziva kupa wakurayirai kuti muinde kunotsvaga kudzosegwa mudzimu wenyu. Ndokufonera bheki namba ndadziona. Alright. Ndepi uri sei? Mira ndimbodaira mukadzi uyo ari kufona. Ngatione kuti yakura kuita here tata ravo.
Hello? Foni yamai ava yakatofa chaiko chaiko. Kutaura chokwadi iri kungoti connecting muna isigwa data. Muna isigwa data. Andichanzwisisi manje. Andichanzwisisi foni yenyu irikungoramba ichingoti amen. Andichanzwisisi. Apa makomenzi kufacebook achafambi. Angomirawo kufacebook kuya makomenzi. Kati ndoshati ndomaona nepi. Uya angachiteya kuvaisira data. Hanzi iri kuramba old remit. Kuvaisira data. Aiwa ngavawe nenyaya yavo mangwana. Pamwe zvine mhepo zvinhu zvavowo. Alright, rega timire vachauya nayo mangwana. Rega timire. Kana ichiramba old remit kuisigwa mari saka connecting data raiswa uyu rinongosvika bari ingorimo randandoisa iroro ndoringorimo 900 saka chinoya mangwana avo guys. Satinoedu zvatingaita. Vachauya mangwana. Alright, saka anzi old remit ndakada kusira neold remit anzi kutorambawo kupinda neold remit. Saka toti zvadhakwa moya mangwana. Mangwana motiisira message kuti nguvai toita mangwana. Because totodawo iye mukadzi uyu mai zvama varipo nabhuti wenyu vaya vari kuZimbabwe varipo. Saka pakanaka totobatana mangwana. Guys, totongwabata mangwana hapana kuti tingaita sei. Right, paita nyaya yemudzimu iri kutaurwa iyo guys. Hamene kuti mimi unoionawo sei iri kutaurwa iyo. Yemudzimu iyo. Hamene kuti muri kuionawo sei yemudzimu iri kutaurwa iyo guys. Hamene guys kuti muri kuzvi makomenzi asi kufamba kuno kwakatomira kuti dzikiti. Achafambi titi network kana titi chichikuitika kutozvishayawo. Makomenzi acho achafamba akamira kuti dzi. Saka ndichaziva kuti chii. Makomenzi asi kufamba. Makomenzi asi kufamba guys. Kwanzi can't reply makomenzi. Hamene chikuitika guys. Vanhu vacharesponse makomenzi kuno makomenzi achafambi. Zvino zvangomira hamene kuti chii chikuitika. Ndivaisa nhikiriscription. asi kana ndiri kubasa mulungu wangu kana asipo ndoenda pawifi mangwana ndiri kubasa angona kuti mulungu wangu anenge asipa mana ndikuba ndakonekta pawifi Achisa kuwifi ichibasa. Makomenzi asi kuenda guys. This comments are not moving anyway. Makomenzi asi kufamba guys. Muri kuona makomenzi asi kufamba guys. Muri kuzviona we. Makomenzi asi kufamba. Makomenzi asi kufamba saka saka chero tozvifambisa sei. Alright. Makomenzi asi kufamba saka takuda ina ndisiviwo kuti chichabudirire tatoda kuita kana tatobudirire. Toda kutongoti tedu nyaya takagara panapa. Makomenzi asi kufamba. Saka nyaya iripo ndeyekudai so guys. Isaradheka zvatave manheru. Zvakave manheru kudai esaturday kudai toda kumbonzwa guys. Pane mukadzi ambonditumira message masikati achiti ndikuda kuzviuraya. Achiti handikatsozorenga message yake because yakareba ine zvimwe zvinhu mukati. Andika achiti arikuda kuzviuraya. She feels like giving up. Andimaona. Akufamba iko zvino makomenzi kufoni imwe but iyi andikuitsa live akamira asi kufamba yatogumira pane pakanziko kana afone pamessenger chiya isona Hilda kudhara anoona makomenzi akufamba right. Saka pane nyaya yemudzimu kutagwa namai vakaisa wada kuvabatsira kwiraiwo and then tikapedza nhasi chinganiko nhani nditofunga kuti weekend nhasi chinganiko Tuesday night anditi Tuesday night kana mukapedza kuvabatsirawo mai ava kana uchizivawo pane n'anga guys uchizivawo pane n'anga yekuti vanokwanisa kuenda mai ava kuti vanobatsirikana ndibate kuseri undipe nhamba idzi ndivape vaende kunopiwa mudzimu wavo iwoyo andimuona tipeiwo
namba mai ava vaende, hanzi ndozvairi kuita Facebook. Iri kutoshungurudza chaiko. Tipeiwo ningirikiri namba vanoziva kuti mudzimu uyu unonowanikwa kupi kwawakaenda kwacho, kuti wakatizirepi kana kuti wakaenda kunani. Tipeiwo namba vainde vanodzosegwa mudzimu wagwarisa munhu ushu. Guys, mudzimu uri kunzi wagwarisa munhu haya kutogwara njere akudini. Kana pane vanoziva pane ningirikiri pane mudzimu uyu kuti unonodzoswa kupi, tipeiwo manamba tivape. Iseda hatizozivi isu, asi chando chacho kuti zvinhu zvemudzimu izvi kumachechi uku it's a no go area. Hamene kuti sei, but hazvinyanyi kushanda. Hamene vamboindawo vanozama kubatsigwa kuti zviri kufamba sei. Right, nyaya yatoda kuti titaure ndeyekudai so yeusiku guys. Usiku nhasi hapana munhu ari kukuonai, tiri murima, chero ukafona chero kadini, no one will see you. Toda kuti kune avo vari kushungurudzika mukati memwoyo, senge mukadzi yanga achita kuti I feel like giving up. Andiona saka vari kushungurudzika mumwoyo, those who are going through a lot, vari kusangana nezvakawanda, handitika ndomukana wenyu uyo kuti muchifona muchidururawo panguva ino. Handitika mudurure kuti wedwe inini kuchemera pavanhu kudai ndine problem yakati kumba zvinhu zvangu zvakadai nyaya yakadai handimaona. And then ona kuti ungabatsigwawo, hapana problem yaunenge uchisangana nayo iwewe isina kusangana neumwe munhu. Anmona hapana problem yausina kusangana nayo, hanzi ngavaende kwagogo Chihoro. Nai amen, vanogona. Amen. Right, hapana problem yakusangana nayo iwewe isina kumbobvira yakasangana neumwe munhu. Handitika. And then kana wakasangana nayo problem iyoyo vamwe vanokubatsira. Saka idhei renyu iri, kana uri kuenda through some stuff, handitika this is the time, fonai. Handikana uchida kujoina live zviri kwauri, kana uchida kufona zviri kwauri, namba yakapinwa apo iyo, fonai. Hanzi ngavatengere machira, ndo zviri kunzi zviri kutadzikwa lady. Sikungoti zvizvo zvechivanhu hatizvizivisu, saka zvinonetsa tinyatsovapa advice. Ivo vanogoda vanhu vechivanhu vekuti vanodirectwa voenda kwavari vonobatsirwa ikoko. Isu zvechivanhu tingatovanyepera hedu, anoona, nokuti mudzimu wachona unenge unotove nesimba chairo. Uri kunzwa kupengesa munhu achizvitira tsvina achidini, saka panonetsa. Andiona saka hamene pamwe unenge wakatotogwa nevamwe vemumaraini vemufamily imomo, senge vatete ava vari kunzi ndo vakauya neidea iyi, vapedzazvo votisa. Handimaona havachazona mukoma munhanzvadzi yavo. Saka hamene zvinenge zvichiitika mumba kwavo ikoko. Handimaona kungovapawo namba vononzwa koko kwavanenge vaenda kuti zviri kufamba sei. I think zviri nani. Right, ngatingonzwei vanoda kufona, those who are going through some stuff, fonai tinzwe. Kanimbotsvaga iye mukadzi wokuti handisi zvinhu zvangu ndikufila like giving up. Mina ndimbona kuti tiri time yaenda tindomubata here. Miraitone hanzi ikona uyu. Muri sei zvenyu. All right. There we are. And there she is. I hope anodahira. I hope she will answer. I hope anodahira. Afrika dzangu vaiko vanhu azovata iko ugona inyatsoringa foni yake but asi kudaira. Right, asi kudaira kumwarara. Atonyora kuti I'm feeling very suicidal, I'm trying so hard to be strong. Anomaona saka panguva iyoyo ininiwo ndandiri busy kuti ndinyatso UK. Hanzi ku-SA. Chakutokudai kuno. Kuri sei ku-UK. Ndikumbirawo zvenhamba dzababa vanonzi vanobatsira mazana ndirakanaka basa rakapera. Saka zvinhu zvakandiomera. Baba vanonzi vanobatsira kudomboshawa handizivi kuti vari kupi. Pane munhu andiudza akati kudasi. Right.
but we ask about a phone. Right. Right, varipo da kufona guys, phone itinzwe anything chamunoda kutaura what you are going through and some stuff you never know. Right, the funny the tricky part with diaries is you never know manje zvinoitika manje padiaries unogona kutowanawo help yako pano wakarivara. Right, saka varikuda kufona please guys ndomukana wenyuyu fona itinzwe if you are going through some stuff fona itinzwe. Yes, hello muchakanja kuzeza kufona because I know kuti vanhupo vanozosiya voice rangu vazotanga kana of this but hakuna tisikutombo rakatovigwa zviritori enough. Inini ndachida kungotaura kuti zvinhu zviri kundistress zvakati one day but chekutangisisa I am very stressed about my health. Kubvira nekubvira I think for some time ndandiri okay but ndichikura ndaingova munhu yaita maaccidents and kungoti even ndichitravela kuenda somewhere ndaingorika ndaita accidents. So far I've had about 5 accidents muupenyu hwangu pese pachifa vanhu but I would survive. Saka vanhu vakangokura chingoti anoita maaccidents nditori nemascars all over my body but kurwara ndanga ndisingarwari. So then after I think my days of COVID ndakazongotanga kungoita worse ndichingorwara and then pandanga ndine my partner pandaita nhombo ndakaita nhombo I think I once told you ndakaita nhombo 5 dzichibva. What you were talking Mati what wangoni chi ndakura after I think around my days of COVID partner yangu takaita nhombo 5 dzichibva. So I'd get pregnant nimeshuka kuma 4 months yobva panga pasina explanation for it whatsoever ndaingoita miscarriage zvotongoenda zvakadaro and then after that ndakatanga ndinamboita stroke, mild stroke but haina chayakaafecta kwandiri ndobva zvanzi mild stroke yapfuura ndazongotanga kungorwara zvisinganzwisisike. So now ndikuita problem yekuti ndakatanga ndichiti ndiri kubasa. I think I overworked here for the past 2 years and she overworked singaiti. So I think ekutanga ndakangofunga kuti my body is just crashing zviri normal kuti ndanyanya kuita mashifts akawanda and all of that. Ndobva ndaitanga kunzwa kuzarirwa ndichifamba ndotanga kunzwa kuti handichakwanisi kufema. Every time ndoenda kwadhokta ndosvika kuti hapana chatiri kuona. Kana ndiri kubasa zvazvo ndobva ndatesta kana kuti BP yangu inenge yakashuta zvisingatomboiti ndotesta shuga yangu yakakwira yakadzikira zvisingatomboiti. And when I get to the doctor voswa kuti hapana chatiri kuona zvese zviri normal. Saka zvakatanga kundiaffect a lot and I would miss work most of the time because my sugar was really low or it was just not okay for me to work. Pesera ndakuita problem yepamoyo vandaenda kwadhokta zvikanzi moyo wako tiri kuona kuti une buri pasi so now hauchakwanisi kunyatsofanira kupiwa medication yemoyo vandapiwa vandatanga and then moyo I never got better. Pesera ndatokata certain foods insulin yangu ndichingotora zvakadaro but nothing was changing. Tozoti fast forward now pakazocrasha body yangu apa ndakatanga kunzwa musana ndakangoti one day ndichibva kubasa ndichipinda padoo ananzonge ndakutadza kufamba zvakanaka so I just left ndofuna kufunga kuti zvinhu zvisina basa I'll be fine pandakasara ndofamba unosvika kubathroom ndandisingachakwanisi ndasvika kubathroom kuti ndipinde mutab ndakatadza kusumudza gumbo kunzwa musana wangu wese wava stiff hauchamuvi gumbo rangu rese right side hakuchamuvi anything. So my first thought was pekutanga ndakangofunga kuti maybe I'm stroking again or something ndakatya zvisingaiti and then ndikatanga kuchema ndakavhunduka sismeli unoziva kuti it's not easy kuona uchitadza kumuvha gumbo rako exactly ndobva ndatanga kufunga kuti gumbo riri kutadza kumuvha nei pandakatozodai ndandakupota ndichita zvekugezeswa kudai kubasa ndichatokwanisi kuenda. So for the past 2 months I think kubasa ndachongoenda kana 1 week and you know kuno kusismeli if you're not working I'll see chinhu
basa ndandisiri kuchaenda ndiri kumba kwacho ndingochiti kudai so sisimeli kana ndikarara I would always have bad dreams, dreaming about zvinhu zvekuti vanhu ndichitonyatsorota zvinhu zvinenge zvichiitika. At some point ndotorota ndarota chinhu chakadai ndotomuka zvakadaro. Before that, even before ndarwara ndakatomborota ndikamuka ndikati ndarota but munhu anga achitanga ari kundudza anga ari murume anga akapfeka zvewhite soso achindudza kuti ukaenda wakadai so pane munhu akakumirira apo but uchazodai otadza kufamba and it's what has been happening ndandisingachagoni kana kufamba. Pandakatanga kufila better ndakadzokera kubasa last week pandichinodzokera kubasa ndakabva ndatanga futi kurwara. So kurwara kwandiri kuita really ndikuti kufamba nendirwadziwa kugara handisi kugona kurara pasi handisi kugona zvinhu zvese unongochinetsekana but I think for me chinhu chiri kundirwadza the most is ndiri munhu anofungisisa I'm an overthinker. So chinotanga kuita stress yekufungwa kuti because ndiri kuendesa sister yangu kuchikoro ndiri kumuendesa kuuniversity. She's the first one mubaba baba vangu namai vangu akakwanisa kuenda kuuniversity and zvinhu zvandandichistraivira kuti ndikakwanisa kumuendesa kuchikoro mwoyo wangu unogadzikana. When I start overthinking lately ndotanga kufunga kuti ko ndikatadza kumuendesa kuchikoro achaita sei. Ndinofungwa I think ane zvese zvinoitika kwandiri I'm not really caring about myself. I know that there's a lot I should worry about when it comes to me, but funga dzangu kazhinji ndedzevanhu vari around me vandinochengeta. Chimwe chandinofunga ndimai vangu nababa vangu. Mai vangu nababa vangu vakachengeta vanhu vakawanda. I think I once said this before. Vakachengeta vanhu vakawanda and they did not take care of themselves. Vakatadzakana kuzvivakira kana imba kana chii vachiendesa vana vamwe vanhu kuzvikoro asi ivo vasina chavaikwanisa kuzviitira. Saka ndakapedza ndikati Mwari mukandigonera mai vangu vanofanira kuzoita kitchen inonzi yavo because for as long as I know and remember my mother's prayer was always Mwari sandinoita izvi ndichichengeta vamwe vanhu I'm seeding this kuti muzondiitirawo zvakanaka. Mai vangu vaigara vachinamatira imba inonzi yavo kitchen inonzi yavo. Saka pandakatanga kushanda ndozvandichiti chishuwo chemwoyo wangu kuti mai vangu vakuzoitawo panonzi pavo. Saka pandakatanga kurwara all of these things affecting me a lot because I fear for my mom. Most of the times lately I'm feeling very suicidal and now ndikama antidepressants which is change andisingatombodi kuita from excuse me in the first place. Ndinomamwe antidepressants ivavo kuti ndingokumbira kuti Mwari dai mandigonesa. Sometimes my prayer is just even mukandichengeta kuti kandapedza kuvhikira mai vangu even ndikazofa mai vangu vane imba yavo munina wangu apedza kuchikoro. And sometimes I want to pray. He says, I'm a prayerful person, but lately I'm ndikutadza kunamata. Ndinozwa kunge Mwari vasinganginzwi sisimeli. After time I do zvinhu zvakanaka for everyone, never for myself. But at the end of the day, hapana munamato wangu wandinonzwa kunge wadairwa unless ndichinabatira mumwe munhu. Ndikatonabatira kuti Mwari dai maita kuti sisimeli vaita zvakati. Ndotona sisimeli izvo zvatovafambira not saying kuti prayer yangu ndoega inodaiwa but ndikatotsvaire mumwe munhu ndozonge zvatodairwa. For me I just feel let down and I'm tired of my body always being in pain. That's why lately I feel like suicide is the answer. Especially last week I was at the doctor's. Vandavaudza kuti pane malumps two ari muzamu mangu rimwe riri muarmpit. And then vakatesta vakandirifera fast track referral kuenda kucancer clinic vakati they're suspecting cancer. So I'm going for the confirmation. They're going to check out is it cancer. But you know what? I was not scared.
pavakandiudza ndandichingofunga kuti Mwari nyangwe ikaita hayo cancer yacho it's fine. I know I'm not supposed to say this, but I feel like it's better because nenda kuchizorwa neta siswele and this would have to remember what shame. Avadona, okay. Avadona. This is heartbreaking, guys. This is heartbreaking. Kutaura chokwadi. Now the thing is, like, my comments angu ask kufamba. My comments angu ask kufamba. Zvachose, right? Yeah. Yes. Okay, I need to bring her back, guys. I need to bring her back. I need to bring her back, guys. We are not going to go kuseri. We are not going kutenderera. She's too young for her to carry all this burden that she's carrying. Guys, mwana uya anakana ni 34 years. Asita ashika. 34 shaidzo ana. And mwana mudiki. Akatoya, no, I will call her back. Akato ndoto kupa little history background yake. Mwana mudiki dika akatoya kunoku manje ni masiwa esa utapanze kurarama. And here she is, she's going through all that. Mwana mudiki chaiko. And I need to bring her back. The problem phone and ushasata live, guys, yastika. Akusisina kana chiri kubuda kana chichi kana ma comments ndo zvinongopuwa satani akada kubata anobata, but anyway atisi kuzviteedzera izvozvo. Atisi kuzviteedzera zvemakozve kuti satani akuita chakati. We are not following that. We are not following that. Right. Ona munina wangu andisi kuda kuti udone, ndoda tuchemere pano handisi kuda tuchemere kuseri kwauri wega, ndoda tuchemere pano. In me, I know you. Andichika uri mwana wepano. And ne age yako akusatomborana ni mwana ne 30 andikuti uchika 30 here. 31. You shouldn't be going through all this. Ndosaka ndati stroke at your age ndazviramba. And one now ndikuita challenge, guys. Vari kuranda kundijoina apa pa Facebook. We need to pray now for this child. If it means kuti tichanamata the spirit of Atavara and then we meet mangwana, let it be so. The Bible, the word of God says, anina nachaminyara pamberi pevanhu neni ndichamunyara pamberi paBaba ari kudenga. Yes, as much as vamwe vachifunga kuti Mwari haadaire, handika Mwari anodai, hazvirevi kuti tinorega kudana Mwari kana kumudamata because aasi kundidaira. Hatirege kumudana Mwari. Chatinoziva iyoyo misodzi yake vari kumuona. Misodzi yake iyoyi, God is watching, and God, whatever that is going through right now, she shouldn't be going through that. But as I always tell you guys, the devil akauya kuzofighter. He's fighting and he's overtaking and he wants to dominate. He wants to rule mukati mopenyu wedu. Anda kutonga ariye Satani, guys, and he tries to shift chinhu chakanaka chinonzwa naMwari, oda kushifta onza zvake iye. And to those who believe kuti God can help mwana uyu, God can do a miracle, God can erase whatever the sickness and what not. And guys, I need you kuti did you Mama, did you kuziya here what is going on now? I don't tell Mama. I don't want stress. Kodeti. They just know good. The problem is I think I told me good. But they don't know anything else. Right, guys, can I have 2 ladies that can come? I don't know if I'm going to see. I don't know if I'm going to see when I'm send a request per phone. I don't know. Can you please try and send your request, guys? Can you please try and send your request? Send your request if you can. Can you please send your request, guys? Are you there? Let me go. Right. Pane vanhu vangada kundijoina here apa, guys, vangada kuuyawo zvavo 2 or 3 vangada kujoina.
I don't know kuti ndichaona marequest because phone yafreeza. Try kueda. Lady C, try to answer to one pamoka kwira iwewe. Pamoka kwira inobva yadzoka ndikibva yatangisa kufambisa macomments. Ndikubuda bedroom ndikutira vanhu noise. Lady C, uri kuona request yangu? Because ndiwo munhu andotoona ari padhuze anogona kukwira apa. Right, wakwira good. Ndaita kungoti ukwire tione kuti panogona kuita munhu anogona kuzokwira emakomenti anogona kufamba here. Guys, kana aripo mumwe munhu vanokwanisa kukwira willingly andika nombera musende marequest apa. Can you please send your request? Because makomenti aguma kufamba patiri hour chairo haasi kufamba. Can you please send your request ndione? Leti si ndangoitira kuti nditeste. Sisimele mwese. Ndirichimusheka njani so ndangoitira kuti ugare papo ndione kuti inogona kufambisa makomenti here. Right, saka team rese ripana pamusi kuzvitemba. Ndogona kutoda kuti mukwanise kuona makomenti. Varipo? Varipo. Vari kuisa marequest handisi kumaona ini. Vari kuisa marequest? Varipo. Apa ndisi kumuona chinhu ini mira tione. Pana akanzi tale. Handisi kutomboona chinhu ini. Kana ndi network ya network. Iye ngaramba aripo apa. We need to be there. Right. Tale ari kuti utale haana green button. Peti haana green. Guys, ndatosha ndoita sei. I don't know what to do. Right, Sisikiri, all right. Sisikiri, I'm gonna add you. Batai makadaro. Sisikiri muri kufona ndotoko add ipa nemwana uchu. Guys, kana vanogona kufona bazai, then ndoku add ipa hari because we need it. Sisikiri ndavaona. Can add up. Pakoli. Ndizvo zvanota Satan manje. Anobva nyatso kubata nenetwork. Hamuna chamunoita. Anokubata network zvokuti munotopinda busy chaiko. Right. I'm trying to add Sisikiri kuku. Yes. Avapinda. Kana vamwe guys try kubhasa WhatsApp. Ndobva ndakuadd ipa call because my comments ari kufamba. I can't add you on Facebook. My comments ari kuramba kufamba. Saka kana muri pa vamwe vada kujoina just bhasai. All right, uya bhasa. Let me see. Uya bhasa, but who is she? Right. Let me save in Gigiri. Let me edge. Ndichakupaizita. So right guys, this is what we are going to do. We are going to declare healing. Anti munoziva kuti huni one haibike sadza. But huni dzikaunganawo antika dzikaita 3-4 sadza rino huni inobika sadza 1 but rinononoka. Anditika. So dzakaungana right makoments akufamba. Thank you God. Makoments now adzoka. Akufamba manje. Ndozvana nchidai zvidika nchikudrop akoleti si waita basa. Adzoka makoments. Thank you. Akufamba right. Anzi, what is your number? Number nditinogona kupa kuseri. I can't give you the number per life. Anga asingafambi akufamba iko zvino. Now I can see makoments akufamba. Now I can see me comment ya Melody natai iyo. So we want to declare, guys, as we are all ready to fight. Yes, we want to fight this battle tonight. I think God will has a purpose in everything that happens in life. And for us to start this life this late, God knew that there was somebody coming. We tried to have a different life. So because Mari wanted this
kuti tisvike patasvika apa. God wanted tisvike patasvika apa. And murikuona. So we are going to pray, guys, in one accord, in one. Tell I'm trying to aid you. Ameno kana wakapinda. In one spirit, and you are going to declare healing. Kana usiri munhu wekubvumirana nezvinhu zvekwamwari, you are free. Pane munhu wese, but for now you are free to just excuse yourself. Kana usiri munhu wezvo, tine tinotenda zvakasiyana siyana. Kana uchitenda mune zvimwe, you are free to excuse yourself. Panguva ino wozouyako mangwana takuita zvimwe. Andika, and you should start praying na 3. Eni munamato mwarandaira munamato anytime, any minute. Mwaranzara ndina matei any minute anytime tinovadana mwari zvetimetable ndisedu vanhu tinoisa timetable chaiko but God mwari chaiwo chero wakagara pai chero nguvai chero papi mwari vanonzwa munamato. God listens. Tell I'm trying to aid you. Fone kweri kuramba high school edeka kuna mwari hakuna. Is there anything that is too big for God? Achiko, right? Akaramba kuedha saka sisikiri maswera sei taswera say right takudeclare healing pamwana ushu anditika in agreement we are going to declare this healing pamwana uyu kuti it should be zvatichabvumirana pano. We are tired of the devil way every day achingodai avari kufonawo vanoda kuti ndiede problem macho anenge achifona manje manamba mazita acho anenge asina kuseviwa namba isaseviwa. So for me kuti ndichitanga kuti ndinodai manje ndakufanwa unotanga kutsvaga kuti ndisave that number yaye. Let me try to save your number Jackie. Ndokufonera ndokuedha pako. I didn't mind to have as many people as we can pakona and mind zvangu andisi kumainda zvangu. Jackie chidaira tione daira pinda pa group call pinda pa group call yes. Kana aripo umwe arida kupinda pa group call avhila fona ku WhatsApp guys, fona ku WhatsApp. Vanoda kupinda vanoziva havo kuti vanotaura namwari variwo padhuzewo namwari. Andika uyai zvenyu pane mwana uyu tinamate pane mwana uyu ari kutongorwiswawo zvake nemweya kumusha kwake, mweya yetsvina isingadi zvakanaka, mweya yetsvina inoda kumuona akagara pasi adzokere kuAfrica achitambura, the spirit of poverty, the spirit of stagnation, spirit yekudzokera kumasure. Andimaona ndo zvikuda kuitika pamwana uyu. Isusu ndizvo zvatiri kuramba. Andimaona ndo zvatiri kuda kuramba izvozvo izvo. Hello dear, how are you? Fine, thank you. Ndinonzi Jackie. Ndanga ndichida kuti kuna kola, she needs to believe even zvakaoma zvakadai ari mu trying time yakadai. Kuna mata tinonamata naye, inini I believe mwari vanopindira and this is now the time for her to be delivered. But she needs to be strong and she needs to believe kuti minamato yatiri kuita mwari vanomuporesa. Inini I've got a testimony yandinayo ndichazokuudzai nyaya yangu. But I know mwari vanopindira, not anyone else, not zvechivanhu, not asi only God. Yeah. Amen. Amen. Ndinotenda mwari ndandichikumbirawo kuti isusu vemapentecostal ende tinotaura nendimi. When we start doing that, please don't judge. Kana tapinda pachirongwa chakadai so, do not judge. Nekuti kana tapinda, don't look at my profile, but look at what God has given me. Please ndandikumbirawo. Apana papa atitotarisi kuti uri kuwe kuchinga kuti kudii because kune vanoziva kuti kunamata vanonamata zvakasiyana. Some they speak in tongues, some they what you know. We are not here to judge and it's not for us to judge. What we want is a collective of prayers so that God can hear us. We want to break through. The prince of there is a prince of Persia between her and healing. So he's fighting that healing. Kuti healing yemwana isasike kwaari arambe ari panzvimbo imwe chete. By not going to work ari kukanganisa basa rake. By not going to work hakuna mari anowane kuti aitire mhuri yake zvakanaka. You get what I'm saying? So the prince of Persia is fighting. Anove ndiye watiri kuda kubvisa panzvimbo. Toda kusudurudza kuti tikwanise kuti akwanise kuziva healing yake.
handiti saka vari paFacebook vari kudzimba mukana ndiwoyu andi ndikudhile yangu pasara 5 minutes ndidzite 12:01 kune vamwe vachidhileya zvangu but vari kumba vari kupikwa muri panguva ino ingatimbomirai kutamba simuka kwauri koko kana wakavata uri papi simuka kwauri koko panguva ino chimbozvikanganwa forget yourself chimbosimuka uzvikanganwe utange kutaura naMwari andi usati wanamatira mwana uchu anditika chitanga iwewe pachezvako wambokumbira regerero pana Mwari kutadza tiri vatadzi iti kuti Mwari vakuregerere vakuchenese panguva ino wozopinda mukutaura navo iwe wacho unotoona pamwe zvauri kuda kutokumbira kuna Mwari zvauri kuda kunegoshita naMwari but nenyaya yekuti pamwe pacho unonyadzoti apa ndatadza uri kutadza kuti unyatsoenda pakunomira pana Mwari uchitaura navo but guess what guys, God does not even keep a record of what you did maskati andika go back pana Mwari andika unoti Mwari ndadzoka andika ndoda kuti nditaure nemi ndiregererei Mwari vanokuregerera aisikuita I'm trying to add you taletoti adding pamusoro apo iri kuramba foni yako kou ita zvokufona ndikuedha huku kou kune vamoko iri kuramba zvachose iri kuramba saka ngagaizi ngatinamatei I think kosara 3 minutes dzinotibatira kumberi tiri kwatiri kwekuti connection failed tiri kwatiri koko ngatiendei pamberi paMwari ngatisvike pakuenda pamberi paMwari tinamati handei baba nezita raJesu Mwari makatendeka baba toda kutenda kuda kunabatai panguva ino madishane Mwari munoshamisa Mwari vakatendeka Mwari vasingakundikani baba tinouya pamberi poso hweJehovha chiti baba tiregererei Mwari baba tiri vatadzi tinotadza zvivadetsera Mwari baba tiri kutadza zvakare mungava mukuona mukufunga mukuita nemukuona Jehovha baba wanikwaiwo ndichiregerera tiri vana venyu baba uye mimi Mwari munotaura tiri muzamuri ngatine watimuka baba zvakare panguva ino baba timuseiwo Jehovha patidodonha tisarambe takararama timutswe nemi baba tinouya pamberi poso hwenyu madekwana nhasi Mwari uye mimi Mwari munotaura kuti huyai mose makaneta makaremerwa ndichakupai zororo baba tinouya pamberi poso hwenyu madekwana nhasi Mwari baba zvakare Jehovha baba tine mwana akaremerwa Mwari tine mwana uyu zvakare Jehovha baba Melinda akaremerwa panguva ino baba tinomuisa mukati memaoko enyu Jehovha baba she is too young to go through what she's going through Mwari baba tinoziva baba kuti wakaipa ari kubata mukati meupenyu hwake tinoziva kuti kune hondo dziri kusimudzwa zvake wakaipa Mwari kune hondo dzakamukomberedza baba kune hondo baba dzatisingazivi isu dzamunoziva imi Mwari dziri kurwa naye Mwari baba Jehovha tinopinda pamberi poso hwenyu madekwana nhasi Mwari baba muitirewo zvakanaka Mwari murangarireiwo Ishe wamasimba ose Mwari makatendeka baba murangarireiwo zvakare Ishe wamasimba ose makatendeka baba hakuna kambodana muzita renyu akanyadziswa Mwari tikudana mazita renyu madekwana nhasi Mwari nokuti tinoziva muri Mwari vasinganyadzisi tinoziva tiri muri Mwari vari pachigaro tinoziva muri Mwari vanomira panzvimbo tinoziva muri Mwari vanotirwira iyemi Mwari baba zvese zviri kuitwa musoro memwana uyu Mwari muri kuzviziva baba Jehovha imi makaona baba zvakaitwa musoro memwana uyu Mwari tinotaura musoro memwana uyu Mwari munozvinzwa zvaasingazviye baba tinouya pamberi poso hwenyu Jehovha naye Mwari baba muitirewo nyasha madekwana nhasi baba muitirewo nyasha madekwana nhasi Mwari baba murangarireiwo panguva ino baba murangarireiwo panguva ino Jehovha baba Jehovha we stand against every power Jehovah of suicide baba muyayese zvakare Jehovah all the suicidal thoughts in their life my God Mwari wangu because of the things that she's going through Mwari baba Jehovah I pray that you touch her my God baba let her understand my God that you are with her oh God let her understand Jehovah zvakunoti zvinoitika Mwari musina kuchitendera baba you are watching everything that she's going through baba muri kuona muri kuziva zvari kusangana nazvo Mwari baba tingokumbirawo nyasha panguva ino Mwari kuti Mwari nematisunungura kubata kuwakaipa pakati poupenyu hwake Mwari nematisunungura kubata basa pakati poupenyu hwake Jehovha every powers of darkness my God every powers of sickness my God every spirit that comes from the devil in the name of Jesus oh God baba we are taking the stand my God baba tikuya pamberi poso hwenyuda kuzvininipisa Mwari baba tiri kuti murangarireiwo Jehovha murangarireiwo murandakadzi wenyu Mwari murangarireiwo mwanasikana wenyu baba masikristu madekwana nhasi Mwari baba we declare healing Jehovha baba tinotaura kuporeswa Mwari we declare healing nezita raJesu baba we speak constant healing nezita raJesu Mwari baba tisikumbirira mangwana
kana kusura mangwana baba tikukumbira uveposo wenyu Mwari iye Mwari kuti ndiedze mwene kana ndichikundikana iye munotaura ngati mesoko renyu Mwari kuti baba ndidanei zvakare Jehovha mwene kana ndichitadza baba tikudanei panguva ino Mwari zoti hamuna history yekufaila hamuna history yekufaila Mwari wangu hamuna history yekutadza Ishe wangu hamuna history yekukundikana mutsvene baba ndadada kwamuri madekwana nhasi Mwari baba hamuna history yekutikundikana Mwari baba Jehovha onaiwo mwana uyu through Mwari tindirai bati upenyu mwana uyu baba misodzi yese ikuona baba ndaingona bata Mwari mupukute misodzi murini Mwari pukutai misodzi murini Jehovha wipe off the tears baba murini Mwari pukutai misodzi yese murini Mwari pukutai misodzi yese baba kurwadza pain yese yanayo Mwari baba the way she thinks baba the way she overthinks things like us baba I speak peace in your life oh Lord baba murutsai mweya wepeace ngati upenyu wake baba murukai mweya werunyararo ngati upenyu wake baba murutsai mweya werunyararo ngati upenyu wake baba I say peace this tonight here oh God baba nezera Jesu Mwari makatendeka baba tinotaura runyararo Mwari upeiwo Jehovha peace yedu muchire werugare iye the prince of peace baba akaita peace ngati upenyu wake Mwari baba Jehovha ini masuicidal thoughts awani zvimbe kugara baba tiri kusudurutsa magomo ese Mwari tiri kusudurutsa minzwa yese yakamira minzira yake yanofamba tiri kusudurutsa Jehovha baba the prince of peace ya Mwari who is busy fighting Jehovah your healing my God who is busy fighting your breakthrough my God Father I stand in the gap this evening oh God kuti Mwari wangu remember ye Almighty God remember ye mutsvene wavatsvene iye ni Mwari munotaura ngati mesoko renyu Mwari kuti baba zvakare Jehovha chandigera nevanhu nemushangira unonono wangu ari kudenga baba tinoenda kuzvininipisa baba ndisingakunyariri Mwari nekutsvaga chiso chenyu yeni munotitsvagai chiso changu chichawanikwa baba tiri kutsvaga chiso chenyu madekwana nhasi Mwari tiri kutsvaga umambo hwenyu Jehovha tiri kutsvaga chiso chenyu Jehovha Mwari wakasimba Mwari munogona baba sunungurai mwana wenyu Mwari nyika nekuzara kwekwese kunodarika baba asi soko renyu rinogara nekusingaperi umambo hwenyu uchagara nekusingaperi mukati meupenyu hwedu Mwari zvinhu zvose zvatinoona Mwari zvinodarika baba silver and gold we don't have baba silver and gold hatina makatwa nemakano hatina chatinacho izita renyu chete Jehovha chatinacho kukudanai panguva ino baba is trust and faith that we have in you Mwari kuti Mwari wangu munotigonera baba she is not the only one right now who's going through this baba variko vamwe Jehovha vari kunyara kutaura Mwari variko vamwe zvakare Jehovha vari kunyara kutaura zvarusangana nazvo Mwari vari panguva yakamandikana panguva ino Mwari vari mukati mekuchema panguva ino baba vasingazivi kuti mangwana vanofuma vakamira papi Mwari vari kuona upenyu hwavo watoguma Jehovha baba tinokudanai madekwana nhasi Mwari baba I say remember them this evening Almighty God baba I don't know them by names but you know them Jehovha Mwari munovaziva varangarirewo madekwana nhasi baba vari kusangana nezvakasiyana siyana ngati upenyu hwavo Mwari vari kurwadziwa Jehovha baba Mwari kuchema nguva nenisi Mwari baba chinyaradzai baba Jehovha chipungutai misodzi yavo Mwari varangarireiwo Jehovha vaitirewo zvakanaka Mwari vaitirewo zvakanaka mutsvene wavatsvene varangarireiwo zvakare Jehovha tibvisei mukuipa kwedu Mwari tikanganireiwo mhosva dzedu baba tikanganireiwo kuipa kwedu Mwari tidzoke pamberi perudo rwenyu baba tidzoke palavhi yenyu baba tidzoke parudo rwenyu rwepakutanga baba tive the spirit of forgiveness in us oh God the spirit of love within us Almighty God baba tinoziva kuti Mwari munoona zvese tinoziva kuti muri Mwari vari pachigaro baba Mwari vasingakutikani Mwari vasingaoni chinhu vachinyarara Mwari vanosimuka baba kana mosimuka nehondo baba hondo dzenyu hakuna anodzikwanisa kana Mwari makusimudza hondo dzenyu hakuna anodzirwisa baba ndaingonamata Mwari in everything that we do and say my God baba tiuseimi kumberi Mwari kuti ungamidze mweya wenyu mutsvene mberi Jehovha baba semadzimai akutsvena panguva ino Mwari rangarirei mwanasikana uyu baba rangarirei mwanasikana uyu Jehovha rangarirei mwanasikana uyu nezvitorero parajesu baba munoziva mwoyo yedu Mwari munoziva mwoyo wake Jehovha munoziva mwoyo womumwe nomumwe ari pano Mwari baba tinganyepedzera bati kutaura zvatinoziva zvakare bati muri Mwari a God that does not dwell in the past you are a God that forgives every second my God a God that does not keep any record of wrongdoings my God baba ndinokunamatai madekwana nhasi Mwari iyemi Mwari amudzokere musoko renyu iyemi Mwari vasingakumbira nemusoko renyu Mwari ndakumbira baba all these prayers baba panguva ino Mwari baba misodzi madzimai ari kuchemera mwana uyu Mwari baba ndakumbira mutsvene wavatsvene indirai Mwari vanonzwa murangarirewo zvakare Jehovha murangarirewo madekwana nhasi Mwari murangarirewo madekwana nhasi Jehovha murangarirewo madekwana nhasi baba murangarirewo madekwana nhasi Jehovha
Bakatendeka Bwana, bakatendeka shamba yetu tunajua, bakatendeka shamba yetu tunajua, bakatendeka shamba yetu tunamwona mseni, baba zinokudana hivi azipanda sema, bakatendeka Jehova murangalile yo baba, murangalile yo Jehova, baba we carry it cross my life, baba I pray that you carry it cross, oh God, baba carry it cross, Almighty God, sakura mtijiko wake mwari, sisu yangu baba carry it cross and Lord God, mutakurile yo mtijiko yuko, mutakurile yo mtijiko yuko, mutakurile yo kurema kwetu kwa mtagana kwa mwari, baba muture yo mutoro mwari, muture yo mutoro Jehova, baba nakumbia na masa mwari, mwari basudani arani, mwari basudani arani, mwari banozo, mwari banodaina, baba chikarire yo pakubaino mwari, baba nakumbia mwari, she must go back to work baba, every pain in their body baba, everything that the doctors have done, my God, baba we reverse it, baba we reverse it in the name of Jesus, Almighty God, baba we reverse it in the name of Jesus, Almighty God, baba the final report is the end, you are a God with the final report, give me more God the final report, Jehovah, give me more God the final report, baba I pray that you reverse everything, oh God, give me a break of freedom, my God, give me a break of health, my God, the devil is trying to steal your health, my Lord, baba I pray that you give me a break of health, my God, let your health be restored, oh God, let your health be restored in the name of Jesus, Almighty God, baba chinovimba nemimwari, vakataura vati magesi achafugama, ende ndimi tichapupura Jehovha kuti ndimishe, baba tiri pano baba kutaura Jehovha kuti mwari ndimishe mwari, hakuna umwe mwari watinoziva kunze kwenyu, hakuna chimwe chatinonamata kunze kwenyu, hakuna umwe mwari watichafugamira kunze kwenyu, baba tinofugamira iyemi chete baba, iyemi rega musina werugare, iyemi mwari vasingakundikani, iyemi mwari vasinganyarari, iyemi mwari baba who takes us from one place to another, vakatendeka mutsvene, vakatendeka baba, remember here this morning, oh my God, remember here this morning, oh my God, remember here this morning, oh my God, remember here this morning, Jehovah, and then Mangwana let your sunshine come, Jehovah, let your sunshine come, Jehovah, let your sunshine come, Jehovah, we pray that the darkness, Jehovah, be over, baba rima resagara kamukomereza mwari ngarigarike, mwari wangu chieza chake ngachibuye, chieza chake ngachipenyeswe mwari, chieza chake ngachipenyeswe Jehova, mwari vakatendeka mwasano ya haja, hamukundikani mwari, vakati go in the world and preach the gospel, vakati go in the world and pray for my people, here we are Jehovah, as sinners as we are, my God, Father we pray that you hear our prayers, oh God, Baba heal the nation, my God, our nation is broken, my God, our people, your people are broken, my God, your people are going through the most, my Lord, Father heal your people, my God, heal the nation, my God, heal this nation, heal these people, my God, heal us, my God, inside our hearts, my God, Father we are evil, Jehovah, we are toxic, my God, Baba takachakura zakare zinonena mwari, Baba mwari wangu heal us, Almighty God, heal our broken hearts, oh God, heal our dirty hearts, Almighty God, wash our dirty hearts, Almighty God, wash our dirty minds, Almighty God, nesevero para Jesu, tifambe musoka zenyu mwari, tifambe muzesha zenyu Jehova, tifambe Jehova muklininesi yenyu mwari, tifambe murudo rwenyu Jehova, mwari vanoshandisa, mwari vanotendeza, mwari vanoshandisa,
Jehovah nisi, yeye
Jehovah El Shaddai, yemi Jehovah Shalom, Mwari bepeace. Baba tinokudana imani pana dasimani. Baba zvitaridze imani, zvitaridze isimba renyu Mwari, zvitaridze iJehovah, zvitaridze imani vanogona, zvitaridze imani vanonzwa, zvitaridze imani vasinganyarari. Hakuna akadana kwamuri Mwari akanyadziswa, hamunyadzisi vana venyu Baba, hamunyadzisi vakamira panzvimbo, takamira pamusoro pesoko renyu Baba, kuti Mwari wangu Baba mukadana musora kuita kuitira zvamunoda zvese. Munotaura kuti Mwari mukavimba neni chazurura masuo amo yamutoenda kuti ndikuropafadzei. Iyemi Mwari munotaura kuti nesoko renyu Baba kuti zvakare Jehovha kuti ndichachenesa zvivi zvenyu ndikusema zvaiye chando Baba. Vakatine pamberi pouso hwenyu Baba, ndimi makataura musoko renyu Mwari, ndimi makadaro mukati mesoko renyu Baba kuti uyai pese makanetsa makaremerwa, tauya nekunetsa kwenyu Baba sokurara kwenyu Mwari. Turai manetsa ose Baba, turai kuremerwa kwese Jehovha, turai zvakare Jehovha zvirwere zvese izvi Baba nezita raJesu. Baba ndanamata Mwari, ndadana kwamuri Mwari, ndadana kwamuri Jehovha, ndadana kwamuri Mwari wangu wamasimba ose Mwari munogona, ndadana kwamuri Jehovha Mwari vane nyasha, Mwari vanokundikani Baba, Mwari vasingakundikani Jehovha, nezita neropa raJesu, Mwari vanoshandisa Baba. Ndakutenda ibada iyemi Mwari munotaura kuti Jehovha uyai nezvinhu zvamunazvo Baba, munotaura kuti Jehovah surrender all the battles unto me. Iyemi Mwari munotaura kuti surrender all unto me and I'll fight them for you. This is one battle that we are surrendering to you, my God. Whatever Jehovah, whatever force is Jehovah, whatever spirit is fighting here Jehovah, we surrender it into you, my God. We surrender it into your hands, oh Lord. Take over Jehovah, take over mighty God, take over and fight this battle for her, my God. Fight this battle for her, Jehovah. Fight this battle for her in the name of Jesus, oh Lord. Fight this wars for her, Almighty God. Baba, next I just let her be free. He is free indeed in the mighty name of Jesus. He is free, oh my God. We thank you for the God. We thank you, Jesus. We thank you, my God. Mari Baba, thank you, my Lord. Zapera mucheni wavacheni ndikudhikira nekutaura womwari zapera madekana zase nokona nanasi inipesa kana mucheni wangu Jesus, thank you, Jesus, thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Yes. Hello, yes, you can talk. Holy Ghost fire, Tese, maybe for 5 minutes. So what's our Holy Ghost fire? Holy Ghost fire. Punish kritika. Pane altars are kuparadzwa right now. Holy Ghost fire. Punish kritika right now. Holy Ghost fire. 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 Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy
We shall declare and decree you
established. Yes, we are declaring that those altars be broken. We are declaring that those altars be broken. You shall hold up and they shall be established. It shall be established. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We are breaking those altars. We are oh, we break those altars, we break those altars, we break them, we break them, and we put them to the bottom of the hell. Yes, where they shall lie at judgment day, then we shall put them down. Oh, every altar of power in their lives, Jehovah, we are breaking it, we are breaking it by the blood of Jesus, by the fire of the Holy Ghost. We are breaking those altars, we are breaking those altars by the fire of the Holy Ghost, by the blood of Jesus, by the name of Jesus that is above all names. The name of Jesus is above all names. It is not everything is not in the higher than the name of Jesus. We are calling upon the name of Jesus. Those altars, they are breaking. They are breaking. We are declaring that those altars break right now. Break right now. Break right now. Break right now. Release by the fire. By the fire. By the fire. Yes. Divine healing, healing in the name of Jesus. We cover her in the blood of Jesus. We are breaking the right state. We thank you, Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. Right now we break them. We cast them out.
Yes, oh, there's no devil that is going to feel it. There's no devil that is oriented with the name. There's no devil that is going to steal a destiny. There's no devil that is going to steal a calling. Yes, we speak long life. We speak long life. We speak long declaring an agreement kunaka kwaMwari kwandakaitirwa mukati meupenyu hwangu. Kunaka kwaMwari ndoda kutenda. Ndoda kuti ndiedhe isisimeri kuti ndipupure but ndawanikwa paminamato. Ndoda kutendai. Ndoda kutendai bless baba kuti ndawanikwa pakunamata. Ndanga ndati edhe kuti ndipupure kunaka kwaMwari but ndawanikwa pano. Ndawanikwa pano. Mwari makanaka. Nekuti ndakaitira zvakanaka. 2 years without work. 2 years without working here in UK. Ndichitaurira vanhu vachiniseka vachiti anoshaya sei basa muEngland, unoshaya basa sei muEngland. But through Sisimeri ndakawana kudya kwezuva nezuva kusvika nanhasi. Ndine vana vari muno mudialysis vaindipa chikafu zuva nezuva. But ndanga ndichida kupupura kunaka kwaMwari kuti unowana pay iri 2000, unowana pay iri 1700, unowana pay iri 2500 nekuda kweSisimeri dialysis. Ndichiri kushoka, ndichiri kupanika, handisati ndazviziva ndikungobhadhara rent, ndongotuzura kuti is it me? Really? Is it me? Amen. Finally, Mwari vanozviita. Zvoga chara it might take time but Mwari vanoona. Nditomboziva kuti ndongobhadhara renti nemaresi ndongotuzura kudai kuituzura iri mubhengi kudai. Amen. Ndida kuenda kuvasikana vamakatuma. Pane mwana akatenga grocery, Mwari ndoda kutendai. Pana Sisilinen vakauya mumba mangu ndisina. Kana ndaizvitaura kuti is about 2 years. Vanhu vaifungidzira kuti England unogoshaya sei England. Enda kufood bank. Really food bank. We can go to food bank. But really as a human being, as a mother, enda kufood bank daily, weekly. Sisimeri.
ndozvataenda kufonera kutaura kuti tinofara tinotenda ende mama dai zvaigona mari iyoyoka yenyu ikai ini hangu chishuwo changu ka ndinoda kuti mudye musaomere kudya chamunoda makatambura nguva yakareba tichiona firiji yenyu isina kana chinhu chamapiwa nemunhu ndo chamaidya saka Mwari tikanamata tikadeedza tikadini kusvikira Mwari vapindura handiti mazowana basa riya makariwana iko zvino mukahwa muchida kudeedza chikafu chamunoda muri kushandira mari iyoyo please odai makatambura zvatinoziva zvinozikamwa nemadhairis makada kuzama makataura nyaya yenyu pano mukada kuzama kuitaura mukablokwa mukada kuzama kuitaura mukablokwa mukada kudzoka futi kachitiri kuti muitaura mukabviswa paFacebook mukadzibvai paFacebook imini saka right now I pray and hope kuti hakuna wese aikubvisai kana aikustopai achati ndipeiwo kana sendi pamari iyoyo imari yenyu ndozva kuti mweya wekubereka munenge munawo kuti mweya wekubereka asi zvazvino kutaura chokwadi zvazvino chaiko chaiko vaivepi panguva yamaitambura idyai mari yenyu mama indangotenga gosari mugare makaritarisa kudai gosari iroro muchiridya zvokuridya zviya mapedza bhodhari ndei tiri paakaundi tisimeni ndakaitarisa kudai kuti ndakaenda kuprimark last Primark ya ndikaenda kuprimark ndangoona kuti next day bhurugu racho ranga rabva rukandikati primark ndangoti Mwari primark aiwa itai zvamunoda spoil yourself ndiyo nguva yacho sisimeri ndakaitarisa kudai kuti ndotanga kwasisimeri ere ndotanga kunotendani nhasi ndangoti edi ndaida kutaura testimony ndisiti edi ndichida kutaura testimony palive ndazongodonhera kuprayer kwanadonhera manje ndokwakanaka manje Mwari vane chekuita nacho Mwari vane chekuita nazvo kwakanaka Mwari vane chekuita nazvo rambai muchinamata asi chikuru ndechekuti musachashuwira kuti please imari yenyu itai zvamoda nayo hakuna munhu anokodzera kuti naye medu madoni pai no ingoti handina musambovape vaikudonhedzai muchibatsigwa vachipopota vachidini muchibatsigwa hakuna idlai mari yenyu idlai mari yenyu mopinda murestaurant muri wani mugare mumwe kofi murimo muya mukosto mumwe jiko hamene makofi yenyu munogara imomo muchimwa kofi inonaka rako yes thank you so much Smith nakutendai aiwa tinotenda tinowa kufara mama allo Jackie ndokumbira kutaura musikana waibati muchazondipawo ndokumbirawo kuzoramba ndichitaura naye kuseri kumubatsira nenyaya yema-altars. So right now, because we have prayed, she needs to kana whatever she can, whether $2, whether $1, she needs to give, whether ku church kana kungopa someone, even a homeless person. That's an act of faith. A gift yekutenda Mwari nezvakuitira. That's an act of faith yekuti Mwari maita henyu thanksgiving. Maaltar, how altars work, taparadza maaltar angachitaura muupenyu hwako. Iwewe you need to read altar yaMwari muupenyu hwako. Altar inocounta maaltars ati saka vanoita maaltar vanoita matare vachideketerera, be it nemari, be it nezita rako. Iwewe kana riri $1 chairo yareading altar yaMwari kuti Mwari altar yangu, and you have to name your altar. Altar yaunema aidha utainema kuti altar yehondo inokurwira yekuti wherever you're praying unongoti hondo There was one time, December time, was what 22. The fact was 2 years ago. This thing I spent mufirija, but it was only 2 days ago in Christmas. And I had 400 rand. Ndikazorega ndina kuShoprite, I mean kuPep kutengera vana matights. Ndina 400 rand pamberi paMwari ndikunyepa. Ne400 rand ndikasaka ndema mukadzi angane mwana akakura musoro kudai so. Baba mupana wanga ari paside saka chama ndozviripo mufiriji mangu manga mune
mayonnaise chete yega nemvura chete firiji isina kana chinhu regai ndikude zvandakaita ne400 rand yangu iyoyoyo ndakabva ndadarika ndikasvika nemukadzi iyoyo mwoyo wangu ukati ipa moziva kuti ndakapa mukadzi iye ye200 rand pa400 rand yandiri kuti hande tinotengera vana hembe dzechristmas pasvika kupepa zvikanzi ko mari yangu akupi ndikati andii ndakatukwa navamufana ndakatukwa ndikati Mwari mufiriji musina chiri 2 days to come yaChristmas zvinoita Mwari zvadaro munoziva kuti munini wangu anga achangoroorwa pandasangana navamwene vake for the first time ndisana vamwene vake for the first time vamwene vake zuva reChristmas invited us kumba kwake zvanzi auya Avila I know kuti izvoni hauna chinhu my name is Avila I won't lie yeah this is me telling my story zvikanzi Avila vuya kumba kwangu ndikati no it's okay ndikaenda kumba kwake ndisina chinhu mufiriji moziva vamwene vake zvikanzi nekuti ndaona iwe ndaona mai vekwabva mwana wedu Aurora vakandipa 5,000 cash. Oh my God. pamberi pamwari ndisingadi kunyepa kandishepa Mwari ngaipaedze zvandokuti ndiri kuplana or what ndapiwa 5,000 zvokuti zoni ndichibva zuva reChristmas fridge yangu yarasiya isina chinhu ndakatenga yanga yakarema yakadai so nyaya yemaaltars inyaya inoshanda zvokuti do not even take it lightly do not take it lightly inoshanda ukanzwa kuti ipa munhu wakati chakati ipa nekuti Mwari anoziva zvaari kuzviita kune zviri kubhekwa somewhere somehow nekuti inzwai vanopa maaltars muchinamata ndotanga kunzwa kuti pane chiri kubuda Mira tichizwa muchinamata ndandichinzwa kunge pane chiri kubuda pandiri the first time because ndakamira ndakachora that sensation yechinhu chekutange chiri kubuda but it wasn't chinhu-one unozviri zvinhu zvakawanda saka ndazotanga ndosati ndagara pasi ndobva ndatanga kurutsa but ndachingosvipa maziso akakora saka ndazogara pasi ndikurwadziwa even pambedha anything ndikurara palow lounge saka ndati agare pasi pandakaisa blanket ndichingogara pasi pane patanga kunzi ngatingoramba ichiti fire vanhu pavanenge vachiti fire nachitotedzero nchiti fire ndazvirova chii ndisingatomboita bva ndadonha pasi negoti ndakadonha kwaiso ndobva ndatosesha maoko angu ndazongonzwa kuti kunge chinhu chiri kubva kutsoka chichikwira before ndadonha inzwai kuna sekuru vakati izvoni iwewe Meli sorry ndasasasizi Meli because ndomurizo wepeji handitika sorry to say this but kuna sekuru asingadi kuti Meli aite something mulife wekuti anoenda agotora mombe agoisacrifice akanzi uyu haiti chakati iwe ugoti ndakasungirira 200 rand yangu wobva wanzwa mwoyo kuti iwe ipa woti aiwakanasava aivazviti hazvisi kubva pakuti wangonzi ipa because it's trying to break that outer yapiwa mombe iyoyo but right now that's the only thing that you can sacrifice saka right now ukanzozonyanzi 100 rand yauinayo chiita 50-50 nayo wonzwa kuti maiwiivanada kune munhu abvisa chihombe iwewe sacrifice learn to do that amen nakuti ipapo church or what ma-altars can be broken chero munhu wemuroad ukanzwa kuti ipa munhu uyu mukadzi uyu wedu she's in need of something that lady will break altars for you you don't know vanhu vanopa akati Mwari akukomborere kudarika munhu wekuti hanzi waenda kuchechi ukapa pastor
Yeah, amen. Amen. Thank you so much. Thank you so much. And my Thank you sister, so much. the altars have been broken, right? The altars are still breaking. And the devil doesn't just go just like that because I don't know that. Saka don't be dismayed ukada kuona because Satan aenda akanyarara. Don't get discouraged even if ukanzo unogona kunzwa like it's getting worse, but that's not it. Keep your faith. The war is already started. So we'll keep praying for you. We'll keep breaking those altars. We'll keep doing that, but don't be dismayed. Because the devil doesn't just go just like that. Thank you. Anotorwisa hondo chai anotorwisa haatogive up zvokutodaro zvokuti anotorwisa and achatorwisa but iwe uchigara pamunamato manje aino kuti ndipo panotanga kuya dzimwe pfungwa dzokuti zvazviri kutoita wesi ko ndikadai pazhinji ndopatinodonhera ipapo vakawanda ndo watosvika unoputsa chipuko chemvura wasvika patsime wakuwa zvati kuwesi woti chibva kunamata zvoita wesi kudai aende just like that. He will come back with a fight, but anotozviziva kuti he has already been defeated. My sister Ndichekika, who talked about the altars, I was sensing altars as well. As we are saying, even when she started saying Ningi fire, my spirit told me kuti Panama altars are akutobreakwa, and the altars just don't get broken just like that, but the work has started. And Panapa, we are agreeing because there is power in agreement. We are agreeing, Tessa, we are declaring and we are decreeing and rendering those altars powerless. We render them powerless. So it has already started. Your healing has started, my sister. And believe. Amen. We believe. It's a war that has already, the devil knows that he has already been defeated. He's lost. He's lost. He knows. But that's just how much zvake. Saka chiripo panapa ifaith. And Mel, whenever you feel like your spirit is down, whenever you feel like zvirikuya, usazeza, usatye, usanyare vanhu havana kana tenga kana gena ravanokuisa. Antukuzwa vanongoseka whether chakanaka whether chakaipa, people they'll just laugh. So right now kana wanda kuita zvinhu zvamwari unombosiya vanhu dei taitarisa vanhu isi vamwe dei tisingatauri zvamwari pamberi pevanhu apa, dei tisingatauri zita rake pano nokuti tinotori nebackground dzakatoipa zvokudaro handichiwaona, dei tisingatauri kuti maiwe zvangu ndinomutaura ndakamira sei, but kana tasvika panguva kuti tinomutaura mwari nokuti ini God doesn't keep my record of my wrongdoings. Sakare God is focusing on me as me now and where I'm going. Because vakatondiregerera before ndatokumbira regerero, he had already forgiven me. Zvichasara kuvanhu. Saka mwari handimbonyari naye because vakatipa uchandinyara pamberi pevanhu neni ndichakunyara pamberi paBaba vangu vari kudenga. Saka handidi kuzonyariwa naMwari, saka nditonyari navo vanoseka nevachataura. Saka rega kunyara kutanzi vanhu vanozondiziva, vanhu vanozodai, saka ndikataura kudai. Show your faith, mira ipapo pavavengi ipapo. Mira ipapo kuti dzikuti ndini ushu. Pavavengi ipapo vanyatsokuona uchadya tafura ichagadzikwa mberi kwako vachiona vavengi vavo. So ukanzwa kuti wakufila kuti this is what I'm feeling right now, suicidal and what not, come back here. We've got time for you every time. Kana tichimirira idzodzo time dzokuti tichanamadza nguva dzakati tichamirira. You can connect with us, we can pray with you. Yeah. Problem and Send a text tinonamata. And also when you're Namata Psalm 91 and Psalm 121 when you're praying. Yes. Psalm 91, Psalm 121 when you're praying Namata uchitaura pakanzi he will heal you unotaura zita rako kuti you will you declare because there's power in your mouth. Saka you declare uchiti render ma altars, we are breaking them, we render them powerless. Because the name of Jesus is above that name. The blood of Jesus is above any altar that can be your Amen. Thank you. Toda kuti nhasi uvate hope dzeumambo, uvate hope chaidzo dzinouya and uve nepeace. Once you have peace in your heart, ndoikurwiswa naSatan, ndosaka uchiita ma-suicidal thoughts. Muna nepeace hafunge kuita ma-suicidal thoughts. So because of that peace iyoyo, so that peace must come back. Uve nepeace in your heart. Mwari vate basa ravo, iwe une peace yako.
because peace ndo chinhu chikuru kwane vanhu vakawanda mukati muupenyu. Ndosaka vachizofunga mweya kuzviuraya mweya kudai hakuna peace mukati muupenyu hwevanhu. Saka nda kuti ndasonyatsa kuvata hope mangwana tsora tondo ndakarara ende ndakarara beyond yes, knowing that with wakarelaxa, knowing that ukana zvadai ngotaura kuti Mwari ndimi muri pabasa. Aiwa Mwari nadzipo apa pamadhira aya ndimi muri pabasa. Utoignore zvokuti Mwari vanotorwa hundo. I bought a new one last. Yeah, and read my verses are kupiwa eseka. Read them loudly. Uchitotaura. Verenga zviri loud because you will declare it. All right. Amen. God Mwari havafeila havana history yekufeila. Post accept Jesus. Makagamuchira Jesu here. I can do that again. Yeah. I can do that again. I don't mind. Amenopana nokwanisa kumulead here. You can do that, Jackie. Ndakufanira kudropa because ndine online class yandakufanira kujoina kunoga Maxen. Thank you, Jackie. Thank you. No worries. Thank you, everyone. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Again. Thank you, everyone. Thank you. Please, number. All right. Zita number ukuona nditi. Thank you. I'll send a message. All right. Okay, thanks. Okay. Sikiri chimtukamirira gamuchire Jesu saishena muponisi na musamambo wake. What is your name? Kundai. Kunde. Okay, Kundi. Let's just pray. Tichinamata. Right now, what we are doing, I know you have received Jesus before, and we are going to receive. I mean, every day you can receive Jesus. Even every day I can repent and come and receive Jesus. So now let's just say, Kuti, Baba ndinoya kwamuri. Maybe you can say, ndinoya kwamuri Mwari. Ndichipa upenyu hwangu kwamuri Mwari, tinokumbira mundiregerere zvese zvandakakutadzirai. Mwari, tasarenda upenyu hwangu hwese kwamuri right now. Tivai mambo, Mwari weupenyu hwangu. Tivai mambo, Mwari weupenyu hwangu. Titungamirai upenyu hwangu. Ndinokumbira Mwari kuregerera zvese zvandakakutadzirai, ndiregererei Mwari, ndiregerera vese vakatitadzira. As I receive you, Jesus, as my Lord and Savior. Amen and amen and amen. The devil is trying to come and fight you. Kale unoya ku WhatsApp, you can only come to WhatsApp. Ndinokonza kuya ku WhatsApp ndokupa ndoconnecta naye. Ndinokonza kuya ku WhatsApp ndozokupa ndoconnecta naye. Hanzi nalolo Zimbabwe, I think in child trauma. Here we go again. She's saying, Hanzi, I think in a child trauma. Ndilolo ushu. A lot of people are going through some stuff. A lot of people are going through a lot. Trauma causes PTSD. Yes, and it causes so many things. Child trauma, you lose self-esteem. Una self-esteem. Ungori muna nofamba asina anything. Ameno ngati asina anything. Chakuti ungato mira pamberi paru aumiri arku decline tutu kumi eta. Anyway, so we will never get to hear the story. Because I thought maybe she was free just to share with what is going on so that we can also pray with her and more. But I could decline. So I think we'll have a day. Siri, my shots, are you working tomorrow? No. I work remotely tomorrow. Can I say I'm gonna connect to WhatsApp? We can pray with it. Can I call you WhatsApp? Yes, can I call you? I'll connect. Yeah. But guys, Musa takwenda lorara musakanganwe kuti zvinhu zvamunonyara Mwarishi. Naye ndambokuzenga tichi kwanzi na Mwari ukandinyara pamberi pevanhu neni ndichakunyara mberi pabangu ari kudenga. Problem tiri kunyara vanhu vasina chanotibatsira nacho. Tiri kunyara kushare some of our problems kuna vanhu vanotibatsira tichiti because vanhu vanozofira kuti ndini nhingi ndotya kusekwa ndotya kudai. Handisati ndambosangana naye mukati meupenyu hwangu. Ndakaudzwa naSisi Mary kanzi riri
vana vacho vari kukupa chikafu here? Yes. Vana vacho vari kukubatsira chi? Yes. Saka vari kunyarei? Saka sei Sisi Mary vakandibatsira, ndakabatsirwa ini, ndinoda kutenda Mwari. Saka itai kuti musanyare vanhu, musatye vanhu vana basa ndezvepasocial media izvi, but upenyu hwako ndohune basa, pundutso yako, success yako, breakthrough yako ndoine basa. Vana kana basa chavanombondibasa nacho kani mupenyu hwangu vanondibatsira nei, but ndakauya nekuzvinipisa pano ndinotowana hope. People can talk, but vachazongowana imwe nyaya. Zvekutaura newe iwawo kuti augwa moti dei tisakasofa kare. Dei tisakafa. Tisakafa kare. Azvina kana basa izvo. Aiwa, azvina kana basa. I think let's number yakapinwapo iyo. Let's find a day whereby usiku allow them to come and talk so that we pray with them. Chet. So we don't have mapanga nemapakatwa. Atina silver and gold. Atina choice tarani. Ya Jesus. Problem ya unyari chero. Kana nachikuta nyara imti aitinotoseka zvangu teidza asadzane problem idzi asadzane problem. Kana usove ne problem zvakati ndiri kutomba tondinonokera nokumbira kuti mobile live mundi ede. Vanhu vaone kana une problem chaiyo kwakwa yaidzi nicha yehospital toseka kuti idzi dzisiri boys wauzeini ndisina chikafu wauzeini maiuya apa pachekerere nemagirazi enyu wani pachena hazvina pachekere kuti asi maiti chipedza kutaura ipapo vanhu vaitoti kuma kwavo ndekupi ndida kuenda kune chikafu musati mapedza kutaura ndikashanyirwa ndikaeleka vanhu ivavo ndikuda kutodzokera kwaSisi Mary. Mumwe wacho ndichiri kutaura naye, mumwe wacho handisi kutaura naye, anotaura naye after 3 months oti mama muri sei nekuti ndakaramba ndichingoningirikina. Mumwe wacho Lilian achabatika zvachose. Ndikati Mwari kuda kwenyinga kuitwe. Aiwa vanongoropafadzwa vari kwavari ikoko zvakangotinakira. But Sisi Mary yangu woka yekuti ndidzokere ndizosere zvaKesari kuna Kesari. Oh no, you don't have to necessarily give back to Caesar kwazvakabva. Zvamunoita you find womwe munhu ari kustrugulawo zvataugwa zvezviya. Mumwe munhu ari kutotamburawo. Anti ipo panapa pane vakawanda vanenge vachitambura papaya pamunohwa paya mongotorawo. Ndatotangira pekupenjesera pamango ndienda kumunamato ndangosvika pamunamato. Pane vanhu vanomboyaka papaya vanomboyaka vaya vachitopinda bhizi yaya vasinawo kana pekutangira mongotonga zvenyu wani moenda kuseri mongomutengera zvenyu chikafu kana ngomuti ona ndakupawo iyo ndangokublessawo ndo zvamunoni matokudzosera bheki. Matodzosera bheki. You don't necessarily need to go kune munhu iyeyo kuti wange changa chiri chikwereti. No, chasiri chikwereti. Remember wakakubatsira ini mwoyo unoda. Sisi Mary ndokumbirawo ipapo simba renyu kuti muzondibatsirawo munongondibata kuseri kana kuti nyandi pamwe zvino ndozowana zvavo. Pane zvimwe zvamakataura marimwe zviro ndozowana zvapfuura pamwe ndiri kubasa pamwe ndisingakwanisi kukomenda pamwe ndenzi handitya munongonditi mama apo kapo. Ndokana taita kesi ndinokuudzai kuti kesi iyo pakati then mongoisawo pashoma penyu ipapo ndokutonaka kwazvo. Amen. Kuda angati AIV ndikutribe kuedha hausi kukwira ari kuti anzi ndinoda kuexposa vanhu tu amunoti ndevei hausi kukwira ameno kuti zviri kufamba sei iri kuramba kukwira. But Sisi Mary pane imwe yamakambotaura kuti tichiri pano here Sisi Mary katonorara tiripo ida sita kunda unobata manje time dzacho dzafamba. Aiwa ndisina imwe confession mai mwana yezvikwereti. Mamoenda mangwana moenda kubasa here? Atienda kubasa mangwana. Saka tokufonerai mangwana muisa confession yenyu. Ndangana tiripo panai. Zvikwereti mai mwana zvikwereti 2 zvamusina kutombobhadhara ende ndakataura kuti handina ende ndaandisina ende munhu mumwe nyika yese yeZimbabwe inezvino ndaandisina Sisi Mary. Zvikwereti chacho ndinacho asipamataura kuti uyandipupure zvikwereti ende vanhu ivavoka wani akandifumura kuFacebook. Manje chidzoserai makushanda manje tichona achidzoka achitaura kuti mai vakazondipa. Ndichananga kuita kuti
handikwanise kudzosera at once. Maiwa munokupa pashoma pashoma ndizvozvo. It's 600. Why say 2? What's 600? 600. Ndiri homeless mwana ndichigara muhome mai mwana ndofana kuti ndanzi deposit. Ndakuda kubhadhara deposit ndofana kumbira kuzodzosera. Aiwa hazvina basa munovapa pamwedzi munopa munogona mukati 150 pamwedzi. Every day ndichirwadziwa vanhu vandinoda zvekudaro. Hazvina basa mukati mwedzi uno 150 next month moti 150 inopera. Apa advance concessions wow zvikuru ndikati Mwari ndozvitaura ine ndoita sesimeni I will come. Iri kuramba aifi handisi kuti nemairi kutoti connection failed handisi kuti ndikupi unonetsa ndoi madza makushanda kupi kwenu makushandepi. Nai Mwari wangu uda kuti sisimeri madiki yakuseri. Alright ndichauya kuseri. Wapinda kaifi gaitinzwa. Hello Ndapinda. Makalisi smeli. Ndiri raichangu sei Nevanhu vese. Ndakambozama kujoina diaries kare zvikaramba. Okay. But iko zvino ndine nyaya yangu yandauya nayo. Yana kuti munhu wese ainzwisise. Nyaya dzemaraundi. Ndine hama yangu. Yakatobirwa nasambodi aripo paFacebook. Ari kuti is a politician. Okay. And the other one ari kuScotland. Okay. Nyaya dzemaraundi. Alright. Vakabira 2,100, the other one 2,100, the other one. And vakambira at the time when she was very vulnerable. Afirwa nemurume achirwariro. So I want to expose them. I didn't get authority from because nothing got into a police case. 1 hour they're now operating my healthcare agencies. Healthcare agencies uchibva Yes. Anovharwa makea. But inini ndenskyari kuti vanhu vakanganisirwa upenyu hwavo. And the person arutaura, I'll send you pa DM menu. They've written the other one. Tsamba dzari kuvanyorera. They're being returned. Annotated address. The other one are Scotland. Arkudaira, I will pay. Chat. Arubva kumusha. But ask kubhadhara munhu andotanga kubhadhara muna July. How does it work? Kana maita around? Achisikweret. They should give my sister her money. I can expose them. Alright, ngatite so. Before you expose them, and it's takunovata kaiko zvino changwata hours tomuka. Pandinomuka ndibate WhatsApp. Mundigrama namba ivani vavo. Ndimbotaura navo kuseri. Okay. How can I give you the numbers? Munoenda ku WhatsApp namba yangu yakapinwa apa. Iyo. Ndoyo motora yomusave WhatsApp mozodisira mazita avo nezita resisi venyiroro. So that kana ndakuendako kuti ningi ndauyawo nenyaya yemari yanhingi. Mari iri kudzoka rini? Antimona. Timbonzwisisana ipapo. Both the other one arutaura kuti ndichangobva kumusha ndiri kuchata. Aiwa, imari yemunhu ngangodzosera mari yemunhu around ka1. Yes. Iye akapiwa mari haana kudzwa ngano paakatora mari yake paakapiwa yake round. Saka iye ngangodzosera sekupiwa kwakaita. Saka zvandandatofunga inini takavanyorera. Tikati waudza, but the other one inodzoka. Could not get the address. The other one yautaura kuti ndozotanga kubhadhara muna July what. No, achisikweritika angari maround. Aiwa, tozotaura mangwana munondipa tombotaura navo tionesana. Kuti zvino zvokushatirai kumakambani kwenyu kuti could go bad. Nekuti inini handatofunga kuti ndakutoita I'll send you. Ndakutoita police report because this is fraud. Police report memuchitira kupi munomu? The other one has got munomu andezve munomu. But inini what I don't like kukanganisa munhu upenyu hwake. But kana munhu asingazvifungiri
That's why I kept. Regai timbotaura navo mangwana first. All right, my sister. Thank you All so right, that's much. okay. All right, sharp. Chapa. Okay. Right. So guys, vedu vechinda munorara mwara kuite zvakanaka. Sleep well mwanangu Mels. Orara bo. Urare hope dzeumambo dzeunyasha. Thank you, sis. All right, mother. Totaura mangwana. Okay, thank you. Totaura mangwana. Thank you, Sis Kiri. Thank you, Mercy. All right, it's okay. Thank you, guys. All right, bye-bye, guys. So, team, bye-bye. Pa Facebook gaito wata zatove 4 past guys. Chiri gaito wata tusangana zvedu mangwana anditika mwara kuitire zvakanaka guys. God bless you. At least takuna matrai takavha munhu wese saka bo amuna unit yekuti chero mukanovata mana matigwa andika tobatana mangwana. Bye bye guys.